Tikuda kuitika pa guys ndezvokudai so. Dai ma 29 SN 29 and below SRW. Saka zvandiri kuita nhasi guys handisika tikuda kuti titaurirane takainzana pamakore handika ini ndakainzana nemi nhasi. Handisi ini nhasi ndi 28 years. Kaunde 25 years. Handisi saka toda kuita zvinhu zvinofambirana nenguva. Handisi kuti tinyatsowirirana mutopic yedu atoda kufamba nayo nhasi. Handisika dai vamwe guys ngotegai vamwe munozama 29 and below. Saka muri kunzwa kuti vanhu vakawanda pana vanhu vakuru. Vanhu vakuru vakadarika manikikiri ma 20 30 and above vakawanda vari pano ndozvamudandudza hanzi naFlosi Manyike Meli Dongo amene zvari kutaura uyu right hanzi ndongocho ndiva ndimhorosa ndongochiona chachimunya pa YouTube. Oh sorry Ashley Tatenda, sorry watevera kuno vakawanda ku YouTube muri kutevera kuno ku Facebook mukutevera. Saka guys, how old are you? Vatitange ipapo anasi ndiri kutamba nemi guys, inini ndiri kutamba nemi takainzana nasi toda kunyazotamba ti munozakura chinotaura nemwana ukadautaura nemwana wako unozviredusa kusvika pa 15 14 years 21 years pari ipapo munyatsoita conversation iri deep ka muchivana no open up muchinyatsofara muchinyatsotamba muchidi ndo zvandiri kuita nhasi. Andika nhasi ndine 25 years dzangu tiri pano anditika hanzi sisimeli ungati mapfeka hembe dzakafanira kicheni yenyu sure okay but handizvo so asi azvo azvisiri zvazvo right. Mune makore mangani guys? Ngonyora makore ku comment section tione. Inde 25 hanzi nanya usope hard life 35 kwewe 35 chitongoti varume havachemberere gatione. Tawanda how old are you? Tawanda Choto 30s ndango spectator pano takuma 30s. Okay right, how old are you guys? Today toda kufambirana ne time 32 Joyce kwa Kaodza Leslie. Oh chichi kuitika andisi kuziva zviri kuitika Leslie. I don't know what is happening. Sorry 31 I'm 25 okay 27 good and then ndiri 27 tariro 25 Maki 30 okay Toko Ndebele 24 munotora mukombe vanai handei 34 okay 25 Tafi all right 29 Lorraine okay hey pani vana umana vana vedu cheche umana munapota muchitiudza kuti tiri vana patishara mamashows aya umana Chanas 31 tisingazire chitonga timwe ma 30 something zvichienda kumberi 25 my way pakaipa 39 yeah Violet at least afamba Anan 28 afi 29 all right. Thank you for your ages guys. Sorry guys ndaitira mukitchen because ndikuda kuti nchibika saka ndatirega nditire mukitchen pane kuti ndimbozodai nokuti usiku ndichida kugara pasi ndichiona mamovie nevana saka ndangotirega nditire mukitchen vandiri kudi poto yangu iyo ndichiti kana yoda kutsva ndobika handitika because girls dzangu dzabuda hadzipo saka ndasara nanzi mapoto ai plus weekend ndindobika zvangu kazhinji kacho because ndenda kango relaxa nditi saka ndatirega nditire mukitchen chibika not kuti hapana imwe reason nditire mukitchen ndangoitira kuti ndichangu ndichibika semunhu asingaiti life ma weekends most of the times saka apapa zvangosanganawo ma weekends ndindobika saka ndiri pano right. Tichaona makazi hanzi 31 sure here tichaona almost 50 right guys. Nyaya ndauya pano nyaya imwe chete vana vadiki ndoda kutaura nemi tiri paudiki papa tichitsiurana nekuudzana nekudzidzisana murudo handiti because you are here because there's something that mushamunoziva kuti you can learn from pano. Dei panga pasina chimwe chinokunakidza kana chamunodzidza ingadei musipo pano anti ndizvo saka for that I thank you very much vanengina vana kana nditi ma age mates angu kwanhasi chete andika because tikufamba tisemune zvakanaka. Ndoda kumbotaura nemi about something that is called peer pressure andika peer pressure 29 zvichidzika based on what I have been seeing mukufamba andika based from what I have been seeing muma social media ndatimboudzana andika timboonesana munoziva chinhu chinonzi peer pressure chinokuita kuti upesera wapinda mune zvimwe zvinhu zvisina kumira zvakanaka. Ndine guest chandijoina pana pamunhu wechirume achakuudzai zvaachakuudzai andika because he has been there done that he's got experience achajoina manje andika munhu wechirume right. So hanzi muri kubika nhasi simeli apana ndiri kutobika nyama beef yangu kuda kutobika beef handisi nichabika neiko asi ndinombozati beef kuda ndicha handizivi andiona
right? Because normally kana tiri toga panapa nevana pasina baba panapa vana panapa vadisadza, they don't like sadza at all. Saka izvo most probably pamwe ndatomanya kuninga handisi kuziva kuti kubika vadisadza vane ava ndikatobika sadza zvokutoti ndovashomore, saka vanogona kutotora manudhusi vodya manudhusi vorara kana kutoita chingwa nemasai votorara. Antiona ndo zvakanoita vafariri sadza vatoridi sadza racho avatoridi, saka sadza panapa rinogona kudyiwa kana ka1 pa 2 weeks neni ndoga futi. That is kana baba panasi pasapano kana varipo ndo vanodasa sadza stereki. Guys, peer pressure, I want you guys kuti muve very careful nenyaya dzepeer pressure. Musatevedzera zvinhu zvamunoona mastreet, musatevedzera zvinhu zvepasocial media. Guys, vana imi ma29 mese muri pan 29 and below, and most of the things that you see on Facebook is fake. And maona, I want you to know kuti zvinhu zvamunoona zvizhinji on Facebook it's fake. Don't succumb to peer pressure to the extent that you munopesera zvamunoona ku social media and you want to take it and practice it into your life all in the name of andidi kukundwa koinga wani ndaona Mary akaita zvakati saka neniwo I can do it. And ndaona Ningi abudisa nude rake, nude rikaburiswa andika mazera enyu madika andi ndiona nzobudisa manude pakanzi nude raburiswa. And these people, they've got a tendency of commenting kuti ene reclean wena haiwa harinonyari nyadzisi rinodai iwewe waona raburiswa. Takupraise manuds, takupraise ma private parts evanhu tachi jairira kwatiri semazimbabwenzi, takupraise manuds kudharadza kuti manuds aishamisa, manuds aityisa, zvainyadzisa kuti munhu uburitsigwe nude kana kudii. But mazana zvamufashion handiti munoti munotora mapictures muchitumirana kuvarume venyu kuvakomana venyu kana kumasweethearts enyu. So waona nude raningi rabuda kuda rakataurwa kunzi ende nude rake riri smart rinoita hana atimiririra. And then you feel kuti no, I can do better than zvaitwa naminhirikiri wabudisa nude rake uyu. Andika wakunoita riri worse kudarika ikoko, ndo inonzi peer pressure iyoyo, ndo inonzi peer pressure iyoyo. Waita nude because waona umwe kune nude ratenderera rakachipurizwa kunzi hari clean, anosheva haanozodai anozodai. Iwe wakunoti aiwa ina ndingakundira Ningi pamwe unotomuziva in person, Ningi ndomuziva ndoda kunzi rakadarika iroro because waona umwe achipraiswa naro. Andika do not succumb to pressure. Pressure iyi iri kuita kuti zvinhu zvenyu zvimwe zvinhu zvenyu vana vechidiki kuzvineka zvisafambe zvakanaka. Pressure yenyu yakuita tiko zvinezvi even mudelay kuita zvinhu zvamuri kufanira kuita mukati meupenyu hwenyu because of peer pressure. Makambozvinotsa kuti kune vamwe vana vari kubhadharirwa vakatumirwa kunze kwenyika nevabereki vavo kunzi chiendai kunze kwenyika munodzidza. Andika but kune vana munoziva zvandiri kutaura. Andika we are not going to mention names but you know what I'm talking about because it's things that are out there zvakapostwa kunze uko. Mubereki anenge asacrifice pamakatengesa motikari, pamakatentora loan kubhengi kuti aise mwana wake kuUK, andika aise mwana kana kuScotland kana kuAmerica kuti aende kunodzidza. Mwana asangana nemukomana, peer pressure because kuri kuonekwa mwasikana kufamba nembinga. Andika unotiza kuchikoro wodzoka back kuno kuAfrica chikoro hauna kupedza. Vabereki vakatarisa kuti mwana chauyeone something agotibatsirawo paupenyu nokuti zvinhu zvakaoma kuAfrica. Andika iwe watodzoka munogara nembinga, hautoti nda kugara nevachana munenge muchitikwa imbinga idzi. Siyanai nekuita envy maBrazilian amuri kuona paFacebook apa, siyanai nekuita envy maPeruvian amuri kuona paFacebook apa, siyanai nekuita envy motikari dzamuri kuona. Musaiswa peer pressure nemazera enyu kana vana vadiki vamuri kuona paFacebook apa. Most of that zvamuri kuona is fake. Most of that is fake. Kana zviri real, vashoma vari kuwana mari dzavo dzokuita zvinhu izvika nenzira iri legit. Vazhinji vacho zvinhu zvavari kuwana izvi vachikushowa imi vachikuita kuti muite pressure ka imari dzinenge dzichiwanikwa nemushikashika nemukoto, imari dzinenge dzichiwanikwa dzinopiwa nemablessers. Kana ndakutaura nemablessers ndakutaura kuti at 24 andika unenge uine baba vane 50 years, sara baba ukana kuti vane 55 years vanenge vachikuchengeta iwewe, vachikutenga zvaunoda because uri mwana, uri zera remwana wavo. Andika saka vanokuita zvinhu zvavanoda newe, anditi vachiita zvinhu zvavanoda newe vopedzisira vakutengera kana motikari. That's the peer pressure that I'm talking about. Siyanai nekuiswa pressure nezvinhu. BJ kwana iwe. Siyanai nekuitwa pressure nezvinhu zvisina nebasa rese. Most of the lives that you see on Facebook are fake. Muri kunzwa ndibate mundibatisise are fake. Munoziva kuti kana sometimes uchida kuenda pa live chaipo ndogona kutora Peruvian here ndotopfeka ndoita makeup because ndiri kuenda pamberi pekamera. Handika panenge pane vanhu vakawanda vari kuocha ndichingopedza kuita live. Handika ndakutenda kunobisa zvinjazviya ndakukanda uko. Handimaona ndaitira live chete kungoti pa live pandiri kuenda pane vanhu ende vana vakawanda mutati maiwaikani everyday ndasidane newig
wigi handiti mangwana ndaine wigi kusira mangwana ndaenda kaita make up akadai kusira mangwana ndaenda kapfeka zvakadai so kusira mangwana ndaenda kapfeka zvakadai so you are seeing all this handiti muri kuemva handika muri kuemva mangwana makuti appreciate kuti aiwa hatingakundi nasisimeli nokuti sisimeli ava totovaziva I can do better than her haisisiri yatove competition yatove pressure wakuita zvinhu out of pressure. Run your own race vasikana nevakomana manyai race yenyu kune vakomana vari papo kune vamwe vakomana vakamitisa kuchikoro vane ma21 years nemistake vabereki vakati aiwa wamitisa mwana wevanhu the only way kune vabereki vanobhirwa zvinhu zvakadaro tora mwana iyeye udi uroore so they got married at the age of 21 iwe uri 22 vabereki vakwachena tupeswe chikoro wakakura naningi atoroora musikana ne21 handika everyday patana nechimwana chiri kumhanya you envy that aiwa ndingambokundu naningi handika wakutomhanya kunoroora hausati wave nepekutsigira hauna chako chinonzi chako hauna kana any senti uri kuchengetwa nevabereki wakuti unaine mukadzi because wakona tawanda kuti akanoita mukadzi wake handika akanomitisisa akadzi nevabereki isi pana vapana munhu anomitisa chiramba mukadzi shitura mukadzi wakugare naye. That is what I'm saying. I'm calling peer pressure. Anti mashona siyana ine peer pressure. Run your own race. Gutsikana nezvauri. Let them talk kuti uri china una chinu. Let them say what they want about you kuti haugoni kupfeka. Ndo zvaunazvo. Run your own race. When the time is right, kana mwari vazokuropafadzawo iwewe handika kana wazopedzawo chikoro kana wazopedzawo kosi vari kuita kana wazoshanda zvako zvabatana handika you can upgrade. Mahembe dzauri kusekwa madhenda ari kusekwa iwayo ucha-upgrade uzotengawo zvinoenda nepocket yako. Munozoti mari yako inonakidza kudya sei guys? Do you know kuti mari yako isiri yekuti unomirira kuti mazvita inonakidza sei kudya? Yako yauza kuti ndeyangu iyi ndakaishandira. Hazvina basa kuti wakaishandira wakanga uchisuka matoilets kana wakanga uchita sei. Yako inonzi yako inonzi kuti ipei yangu ichi inonakidza kudya. Kuti mari yako mirira kutenga washada bugwa handika ugoshonorodzwa ugoitwa zvinhu zvasati wamboitwa papenyu hwako handika at the age of 29 and below. Madhara yanenge atopedza nemi. Pavanenge achipedza nemi pepa ropa ravo remadhara yarachembera riya rinenge richipinda mamuri. Rinenge richipinda mamuri. At 20 paunochazoya kuti ndine 30 years ka ndipo pamunozoona vamwe achiti 30 years unoshura udzisira makore pasi because ropa remadhara rakapinda mauri rakawandisa. You now look older than your age. Siyana ine madhara. Madhara aya muri kumaita because of peer pressure. Peer pressure ima material things. Material things ndio kuti tumite peer pressure kutsvaga madhara kuti I want a blesser. Muri kumhanya nemablesser because muri kuda kuti muite zvinhu. Vachinji venchevu vasati mave stable kwasa kuzvimiririra. Zvinhu zvakaoma zvikuru sei vari kuAfrica. Zvinhu zvinenge zvakaoma. Hamusati makwanisa kuti munyatso zvimirira cheko chaiko. Handi maona. So because vasati kwanisa kuita dhara rangomisawo mota pamberi apo. Handika ndeipi baby. Ari kuti baby kuzara remwana wake. Ndeipi baby. Ndoda kutaura newe. Let me take you out for lunch. Ndoda kuendesa mina kuti ndikupoda kuendeswa ku Senton. Iwo usati wambonda ku Senton anditi uri kumbonzwa mwachi Senton. Woda kuenda ku Senton utopinda mota yemudhara uya goro. Wakutendwa newe. From there, dhara tutara andinopasha zvaunoda. Anobudisa kama dhara cho. Anditi because vamwe vazhinji acho vanenge vane zvirwere. Vazhinji vane zvirwere. Hanzi ndikushare life nemwana wangu. Thank you Flavored. Thank you. Vazhinji vanenge vane zvirwere. Mazuvano regaitaura nechokwadi. 90% yevanhu vazhinji vanofamba vari kurarama nechirwere cheHIV. Believe it or not. It's only that hazvifambi zvakanyorwa apa. Ende nemapirisi aveko aya vanhu vanomwa mapirisi avo haisi death sentence. Munhu anongozviraramira zviri normal. Vakatosimba hauna chaunoona zvasiyana kudhara kuti vanhu vaizvimba kuseri kwezheve uku. Woona kuti uyu munhu miromo yokwatuka zvasiyana. Uri mwana mudiki 25, 26, 27 wakutotaura kuti ndave nechirwere. Wachiwanepi wozoteka kubvunzisisa wakadana sorry yenyu ndichatsika mugadheni nevanhu vakati wandei but ndikutaura izvi because ndinokudai handika ndikutaura izvi because I care for you. Zvakanakawo sei kuti one day maakuitawo michato yenyu maakuitawo meta-marriage dzenyu mozotitaridzawo paFacebook apa kana kutozongotidana kuti ndiri kuchera sisimeli umwe gore ndakanzwa advice yenyu mufunge ndichibva ndangochinja imboyeyo umone ndichichata ndiri kutochata mufunge. Hazvina kidzere. Vakomana vezera renyu mukutaura tiko zvine zvimimi hamuna chekuita navo. Wani munotanza vana mari handinyange nemukomana vezera rangu anondipa chi handa mari but uri kakana kuti time ichafamba uchazoda kuroorwa. Vakomana vezera renyu ava ndivachakuroora dhara rodanana rorega zvino rine 55 kana 60 years ka iwone 25 hapana parichakuroora rinoziya rinongoda panonaka rikakupedza panonaka rapedza newe rakarara newe rapedza newe hapasina chimwe charinoda. Kochesai muviri yenyu. Do not succumb to peer pressure. Yes, some venyu makaita vana muri vana vadiki. That was a mistake. Handiti makamitiswa muri vana vadiki yanga iri mistake.
But do not keep on repeating the same mistake. Don't repeat the same mistake over and over and over again. At the age of 25, you know you have 4 kids, 3 kids. Sorry, I know it's a bitter pill to swallow, but I have to say it. Because right now I am representing your aunties, I am representing your sisters, I'm representing your mothers. At 25, you have 3 kids, 4 kids, different fathers. Kochese muviri yenyu. Ngati kochese muviri yenyu vana vadiki. Ngati kochese muviri yedu. Zvokumoto sangana nemunhu akutengera phone. Ma-iPhone akati kuuya mazuva ano, ma-iPhone 12 aya akati kuuya mazuva ano. Andi vana vakawanda vakapirwa zvirwere nyaya dzema-iPhone 12 idzodzidzi. Kusiiwa wazodzwa nekuda kwe-iPhone 12. Nyaya dzema-laptop vakawanda vakasiya vazodzwa nekuda kwe-laptop. Poto chachedza muri kutanzi poto idzi. Poto idzi ze1,000.2 idzi. Hanimona vazhinji because akaona umwe ari kurenta anti vanhu kana apinda ma-foreign countries anenge akurenda ari kurenta ari ega apinda ari mhende akaona poto dzirimo naye ari kudzidawo yakombeticheni kai peer pressure kai it was not in your plan kundoda kutenga poto idzi handiti wobva watopinda ndakaona ningisha mari yangu anadzo poto nodzidawo hamari yacho haisi kukwana hauna mari yacho kuzibabva vakatarisira iwewe iwe wacho unoda kubhadhara renti unoda kudya unoda kudii saka what is the next thing uri kuda poto kayo wakunotsvaga blessa akakupi mahara. Hakuna munhu anoita chinhu mahara. Guys, mukabata baba munenge babatsisa. Hakuna munhu anokuitira chinhu mahara. Kana munhu akuitira chinhu, he is expecting something in return. The same applies kuvakomana vechidiki vayo handiti vanovata nemagigalos. Handiti kana warara nashuga mama vanenge vachitoexpecta something in return, newe unoexpecta something in return. Ukarara navo nevanokubhadhara. Hati ndizvo. Asi mashuga mama yako anenge abva uchazivi kuti akabva napapi, akapinda napapi. Kuzazana chete. Saka Facebook, Instagram, zvikuru sei Instagram yakupinza ibhizi. Vanaimi, Instagram yakupinza ibhizi. Instagram yakupinza ibhizi zvokuti amuchazivi makungoita zvaitika. Tine vamwe vana vadiki vimba Facebook vanenge vachiposta ini ndazodai so ndazokwira ndege ndazoenda kwakati iwe ndege usatomboikwira hausatombokwirawo kana ndege ndazokwira ndege ndaenda kwakati blessa yangu boyfriend yangu azondidai akabudisa mumba make haikona mani kune uchinzi mumba mangu hatizivi kune uchinzi mumba mangu haikona mani and iwe bva uchitangisa kudai so you feel worthless kuti ndikuitei vamwe vana vevamwe vana honai kwavasvika honai zvandiri nini handina kana chinhu ndikudi mari yekushanda haisi kukwana shandai mudzimba imomo. When the time is right, God is going to remove you from there and take you elsewhere. Kumsoro. Mari yako inonakidza. Shingirira uri mumba imomo. Shingirira uri madhumbi zvauri kuita izvozvo. When the time is right, Mwari vanokubvisa pastage yauri, vokusumudza kuisa pane stage iri nani. Vokubvisa futi ipapo, vokuisa futi pane stage pamusoro. Hanzi unkulu mujesu kuti wantatala, wanbekala, wansusala, wanbekale. Ndo zvavanoita Jehovah. Avarambi vakanyarara vari panzvimbo imwe chete ende avarambi vakanyarara. Vanogona kuita unogona kufila izifu vakanyarara panguva inokuti oti Mwari kosei zvangu kosei mwandira mashanda ari nikochipuwa 3000 mwandira mashanda ari nikochipuwa 3000 zvangu hazvisi kubalansa one vana vevamwe handika vanoita kunge vakanyarara Mwari. But when the time is right, God will raise you up. Ndozvishamisa vanhu kunzi wakaromba akazvigona sei taimuziva uyo anga ari madhumbe taiwo chanaishanda paitoshanda pazasapo akazozvigona sei. Mwari ndozvavanoita. Mwari ndo zvavanoita. Musapiwe peer pressure. Run your own race. Pfeka zvaunazvo izvozvo. Kana usina wig Peruvian haisi mhosva yekuti haisi nyaya yekuti wabva unotsvaga blesser because kune maPeruvian ari kupfeka naumwani iwo hauna. Andika ruka magodi mumusoro. That's who you are. Takura chiri kwa magodi after all. Ruka street east inozi goda goda maokwa yashakara zvayo maokwa harmona ruka goda mumusoro. Musada kufananidza nguo nedzatarubva. Vazhinji vakungofamba but vakapinda pano nakaudhara. Vachiri vana vadiki as we speak right now because dzakapinda po dzawandisa dzakaiswa muchitima ka chitima chinosvika minoti kupi. Chitusi zvozo dzamatroku kana matroku kana 6 ari munhu wani. Nenyaya yekuda peer pressure. Ndaona muzera remunhu ari kufamba kudriver Benz latest. Antika ari kudriver Benz ma latest kune mazano kune mabenz akapinda mustaira ka ndikutoidawo asi hangu haisi peer pressure. Hanoona haisi peer pressure. Kana when the time is right kana Mwari vazondipawo tozoona kuti ndafamba naye. Pane maze high bag eBenz not ma low bag zipasi. Pane maze high bag ma 4x4 eBenz akapinda so rodhura.
muri kunzwa road reblack yatosarona baba ipana nchisina baba ipana iri zimota iri zvikanzi makuta kunge murume mango masenyana sana ari kumamotika ndikati zimota iri rongo rine shaini hanimaona but those are very expensive cars handika handiiaffordiko zvino I can't afford it, I don't have the money yekutenga motikari iyoyo, and I'm not going to go kuchikwereti kuti ndiende kudealership kumayemo kuti ndipei motikari. Yes, we can qualify kuti togona kupiwa handika, but handisi kuda kupinda muchikwereti just because ndakaona chidrive nemukadzi wechechikwedu saka inda kutorida. No, handizi kuti mari dzavanozwana sei, handizi kuti vakatenga sandave nayo kana zvikaita 10 years kuda uya unenge wapindawo dzimwe dziri mufashion panguva iyoyo wozomanyawo nadzo. Stop succumbing to ningikiri, to pressure. Vamwe kuzvida moziva kuti muchinzi muri maningikiri, muchinzi muri muna basa, muri marejects, muna chinhu makadini, but unoziva kuti unenge uri fresh. Unoziva kuti uri fresh. Unoziva kuti chero murume anokurira cheko anobvisa mari akafara because zvaanosangana nazvo uri mwana anenge akabva kuvanhu. Handika, you are protecting. Even Bible rotaura tanzi miviri yedu itemberi dzaJehovha. Muviri yedu itemberi dzaJehovha. Regai kungofamba muchingoti shadabu kuda kungofadza murume nezvinhu zvisipo. Vakadzi nditinopera, varume kupera kwavo kunonetsa. Ndosaka mutona 70 years inongozvarisa mwana, asi mukadzi 70 neperiod vazhinji inenge yatostopa. Andimazviona. Mirai regai kufamba muchingovhura makumbo enyu pese, mirai nguva yaMwari yakakosha. Ndogona kuve ndichitange nditaura zvisina nebasa rese, but practice itika mugozondiudzawo rimwe zuva. Kana Mwari vakatichengeta muchazondiudza. Udzwa kunzi hauna chinhu vanopfeka madhende tonati madhende oyandiwo handinawo, ndakambaya ndichiita competition here, ndiri kuranga resi yangu ndika not on a competition, handisi kuita resi nemunhu. Udzwa kunzi hauna klasi tonati hezvo ko makambondonawo ndini ndine klasi yeye handiri kuda, ndinayo klasi yangu ndoga iyoyo iri pasi nekuti handina kuya ndichikumbiradza kumba kwenyu. Gutsikanai nezvamunazvo, musabvume kudzikisirwa pasi. Nyaya yekudzikisirwa pasi yakuita nyaya yekuona manhikikiri anzi bikira idhoidhoi wangu. Iwe magisa ndinetsa uyo abva amanya dhoidhoi wako abva atomhanya anzwa kuti dhoidhoi abva uyo achira kumhoresa mamaoko akuona chinda. Anti mazviona, siyanai nepeer pressure, vasikana mawaniro akasiyana. Tanga nekontanga munoziva kuti vana ndogara ndichikudzai kuti ndakapinda muSouth Africa ndakatanga sei ndikazodii. I always tell you, ndogara ndichikudzai kuti ndakaita mapeace job, ndikaita zvakasiyana ndichiwacha nchidi. Hanomaona, handina kutarisa kuti kwanzi vamwe vezera rangu vandakadzana vechikoro chako muklasi chako chaiko vatove vakuita zvavari kuita tatakasiyana. Hanomaona, vakuita zvakasiyana because destiny yavo yanga yakwana. Hanomaona, Mwari anga vazarurirawo inasanga zarurigwa saka ndachikocha mabhurugwa avanhu panguva iyoyo nema-t-shirts evanhu. Handimazviona. Ndinoshamisika nevamwe vanhu vanenge vachitoseka mucomment section. Mumwe anenge achitoseka danzi kwai handibva iri gwina namadhumbeni. What is wrong with being madhumbe? What is wrong in being somebody who works in somebody's house? What is wrong with that? Mari yake yabdi ndeyekuba here. Anobira munhu here. Aicha sei. She's working hard for yourself. Wante kushandisa simba rake. What is wrong in being madhumbe? Unoona mumwe munhu anotoseka chaicho kuti handibva iri gwina namadhumbe zvikazodai. Adi aende kunomira musititi kuti atsvage mari ahurire 50 rand. Aende kuenda kunoningirira kunotengesa mheni zvanenge achitengesa just because kune vanhu vari kutaura ranzi kwai hatidai so. Guys, regai ndikupei, learn it from me. Handimbofi ndakakudza zvinhu zvandisina kumboita. Muri kunzwa? Ndokudza zvandakaita, ndokudza zvinhu zvandiri kurarama, ndokudza zvinhu zvinoitika. Example pandiri. Andika, guys, ndine tuck shop iri pachikoro. Inini, I've got a tuck shop at a certain school. Yandinobika chikafu chevana. Actually, I rent the school tuck shop iyoyo. Ndobika chikafu chevana, ndobika machips, ndobika mabhega, ndobika chinhu chitengesa. Handi, chikoro ichi it's A school. Actually, ndipo panodzidza vana vangu. Handi, ndine vasikana vangu vanoshandapo 3. Demand inenge iripo mubhozi mwanadzi mungu anogona kupiwa 200 nembere kwake kuti vabereki vana vechikoro ichoicho kuti handina mari, handina nguva yekubikira, havana mamaid. Kana kuti anosiya mwana makuseni na7 ka ozotora mwana na 5 kana 6 achaisa. Saka mwana the whole day anenge ari pachikoro anoita ma-extra lessons apedza oenda kuti maticha uchaisa oenda iye osara achitamba 200 anopiwa every day. Ndeyekuti adye kutuck shop kwedu. Saka anotomeka sure aisiya because mangwana acho aine imwe. Hano muri kunzwa? It's an A school, chikoro chevanhu vanenge panodliwa mari.
panodliwa mari pekuti day one day kungoti isusu now zvatave vamwe vatini enemy of the state. Saka chino ndikada kuti ndichiti ndikuda kuti ndikuinspire zvinopinda kugugwa zvonzi inhema vazoda ndaimbokuti muone one day mari tinesa muchigaba because taimboshandisa till tikona till atisponsa kuimita demand because 30 break is only 45 minutes pa 45 minutes tifanongeta save vana vesa mumwe nomwe atenga chanoda. Saka till inonokabai nekuzovhura nekudino yaisingaiti tine bhokisi ratinongotora tichikanda tichinja chinji chinda pane chidaro ndo zvavanoita antimaona machips tenge tichitonhuwa machips tenge tichitonhuwa zvakawanda wanda munotoona majesi and everything munona manhingi aya akazara munayo manhingikiri mastros ava amunona there's no need kuti ndingatenga mastros akadai munombai ndezvekuchikoro business ikoko andimurikona mastros ekubusiness ikoko handiti because vanacho they don't drink chero chimwe achitenga drink hamwe drink asina ningirikiri asina atenge drink asina straw antoda straw handi muri kunzwisisa. Saka unoona mumwe munhu anenge achitokudza tanzi kuti basa rekusera uchibika machips saka ndidi moreover handisini nditombobika handisini ndatopedza kubika handisini ndichitobika chero ndikabika ndiri ini zimwe ndomboenda ku 2 minutes ndobva because ndichita zvanendichita zvakati wandei handika what's wrong with that. Vasikana vari kushanda kukoko vari kutobhadhira rendi dzekumba kwavo vari kubika vari kudya vari kutobika vari kudya. Vana madhumbe vakawanda vapedza kuvaka nechimadhumbe ichi vana madhumbe vakawanda vana vari kuyunivhesiti nechimadhumbe ichi uchingoseka iwe what are you doing uri kuitei what are you doing uri kuseka vana madhumbe uri kuseka munhu ari kutengesa mvura handika I want sold water ini ndakambotengesa water mvura chechi ndakamboitengesa mvura ndakamboitengesa. What is wrong with that? Uda kuti ndizvite munhu ane mari ndizvite munhu ane mari pamusorosoro yandisina ndizvite munhu pamusorosoro kuti ndine mazimani inini ane hasla panoziva kutengesa matombo ndiripo panoziva kutengesa zitye ndiripo panoziva kutengesa chi ndiripo. Run your own race guys, run your own race. Panana Buleta, I still remember she used Anna Maketa and she has got good connection so elsewhere. Kokuti muri kuchema mapepa imimi vanhu vakaenda muSouth Africa ngokuti mapepa achawanikwa tina mapepa tinadi batei bullet ambassador you don't know because you don't interact hamuzvizive because hamu interact mungori pakumuona mumutuka hey bridesmaid iwanhingi ye zvakafada ndo zvamunongogona mapepa anoitisa mapepa anobatsira kuti mapepa ari legit emuSouth Africa mubate yakuitirei. Run your own race siyanai nekuda kumhanya pese ndichiteedzera vanhu. Harare girls zeharare uko kwarare kune first life munozviziva seJoburg handitika sana London kune first life girls zeharare dzinokupinzai busy vanaimi munopinza busy negirls dzepaharare apa mangwana anenge akamira pasi mota rino I hope makadza chimwe chinhu pane nyaya yaGinimbi nanaMoana yai you should have learned something panyaya yai makazviona you should have learned something panyaya yaGinimbi nyaya yekuteverera muchiteverera vanhu vanenge vane mari dzavo dzamusingazivi dzinobuda nekupi kana dzinobuda nekupi anti mazviona siyanai nazvo shandai yako mari. Hands I sell clothes in Zim and water in the US in summer. Thank you, Martha. And but how old are you? Are you not a journalist? Are you not a journalist? You are a journalist. But ukutengesa hembe. I sell right now ndine mukadzi yoyo akauya panyaya yake naitrishiva ya. Vakayashora nyaya yemurume wavo yayo vachaiti imbolisi nemakatichichi muchukuziva. Maya ask I am doing business with you right now. Izvozvi right now as I'm speaking to you ndikuita business naye. I am doing business ndakatenga mabhero ndikwana kuta 4 ndakamusendera ndikatenga machira andikwana kuta 30 ndakamusendera ari kutengesa because yanga sina mari capital. I had the money, the capital money handiti iyanga tenga ke mashoma anga tenga kapera saka mirira kuti ndidi akasisi amugona kuti mudaiso ndikati no ndakatomirira kuti ndibvunze ndotoda handimona ndakatenga makaona ndisa mota mamoboys mimi zvakaenda Cape Town ko zviriko so far mabhero akapera majackets akapera anti mazvona akuna chinonyadzisa. Run your own race. Yes Mike kuti we welcome you and I'm new here. Thank you girls zeparare dzinokuisai pressure nemota munozati mota dzinohaiwa here ndambokudzai vanani munozati mota dzinohaiwa here
Do you know kuti you can go zamunoti mbinga dzenyu idzi vamwe vatozviziva but inini hangu kakungoti kudepartment remakuwa uko handisisiko handiko kudepartment remakuwa handitaura hangu zvinhu zvakawanda ndinotaura zvinhu zvakawanda handiko kudepartment remakuwa but ndangoti inini tiri kukuudzaiwo pachikuru handika kuti not all those glitters are gold samuri kuona not all those glitters are gold zvamunenge mamwe acho mafeki unohaya mota muno mukafamba nayo zvaunoda muno yaunoda Lambo, Ferrari, Range Rover unohaya ukafamba nezvaunoda ukagara nayo ukatodi ukadi mangwana kanotora futi ukadi handika mukablendwa mukamanyaza mukati tawana mbinga dzine mota vachinji vacho hapana ndoda kukudzai hapana mobhilivhiswa moshandurudzwa modyiwa mopera panonaka handika ozokudhamba okudhamba kusira nhumbu kana takusira mwana kusira zvirwere obva rova pasi unomudi tenda Mwari nezvaunazvo gutsikana nezvaunazvo fara yimba uchidhraivha chikorobho chako uchifamba nechikorobho chako nemopi yako imomomba uchifara uchidi uchita zvaunoda andika urimo kupera kwemwedzi vakukuverengera mari yako unoigamuchira wakafara kuti maita basa bosi uchitora wotofunga kuti kana nhasi ndoda kuenda kupiko ndoda kuenda kunodya kupi Milanese Spain take steak toda kuenda kupiko nhasi ndoda kunodya kupi imari yako hapana munokufunza unoita zvaunoda nayo inonakidza siyana inokupedzwa panonaka nevakomana musapiwe pressure Blessed rinokuda for a certain period because rinenge chindakabata kayanga richivhaira kumachindaro kumabhawa mahigh class mabhawa kuti ndine kayanga kangu kane 29 kandiri kumhanya nochana 25 kandiri kumhanya nako handika remember iwo kuchauya mumakadari kaiweka panenge apedza newe he jumps on to the next person. He's got nothing to lose because vamwe vacho mari dzacho havadziwani zviri straight havadzishandiri vamwe vacho maridzi dzinge dziri dzemushikashika. Sorry guys, hanzi naLinda muri pahasha asandaona imwe live naLinda Brooks. Linda, inini I just say as it is. And I just say it as it is because one thing for sure, if we don't speak about these things, no one will ever. You speak good, people will always talk about you. Ukatara zvakachata vanokutaura nezvako usina chakangasira munhu those two talk saka bita kutotaura bita kutongotaura nchimira pachokwadi nchiudza zvangu vaningine vangu vandiona zve anenge abayiwa bhutsi inani pandataura kanditaura ndambotaura stare munhu kana kuti nditaure mastai vanhu ukatora bhutsi daisa apo ukadzipfeka dzikakufita dzikakukwana ndiye kwako iyi ndiye kwako kana waona kuti vari kutaura vanenge unobatwa apana vasatogwasane munhu kuona uchimhanya nepost isina inewe yaitwa kana live elsewhere woitora woita yako wobatikana nazvo there's something wrong with you. Zviongorore why wabatwa ndiwe une unhu wakafanira wanga uchitaurwa ipapo makambona ukapinda muchechi pastor ninge asingakuzivi havakuzivi zvachose pastor but vanogona kuparidza upenyu hwako zvokuti noti asi baba pane munhu avaudze zveupenyu hwangu mwari unenge achitaura newe ishoko instead yekuenda kunotuka kunze uko nekunopopota kunze kuti henga achizodii ngaachibviri akazodai kushata akazodii tora shoko iri because hauzi cheta kuti ndiritaure kana rakufita iwewe zvigadzirisa kuti kusei vangu vachitaura vachidai ndiri kufita pakapa let me change my ways before it's too late. Vamwe vakaudzwa hondo nemurwere wefungwa vakati anopenga asi hondo ikasouya saka inini ndinongomira pachokwadi inini am an advocate wechokwadi ndinongomira pachokwadi chera chokwadi handawandotuka ndibati zita remunhu handiti sei indinongotaura zvandinogona zviri kuitika ndozviadhisa kuvana ndichiti aiwa takurasika vana takurasika ngatirege kuda ngatidai kana zvakaipa anosiya kana zvakanaka anotora kana nishtaura zvisina basa anongosiyawo kana chena zvakanaka anongotora kuti inini zvokanita zvinogona ndibatsira omanya nazvo hapana kuti ndatuka hapana kuti ndadii tungobatsana chokwadi reality siyana ine peer pressure regai ndikudedzerei guest yatinayo handitika ambotaura nemi munhu ndibaba vechikuru murume mukuru chaichai akudzei handika zvinoitika museku yenyaya yemablesi nemablessasi munyazozvinzwira nene ndivafonere let's hope muchanyatsonzwa zviri straight
going on phone yangu? Right. Poti yangu ya kuchema. Mushe, right? Tiripa live panapa. Yes. Saka muri guest wedu takudedza itikumbotaura nevaning'ina vedu panapa. Right. So takudedza pane nyaya inonetsa peer pressure, vana vari kubayiwa nepeer pressure zvokuti vana havachazivi zvakuitika kana tichiva kungomhanya nepeer pressure because ndaaona agement yake kana kuti mwana mudiki kwaari ari kudriver benzi yakati ngwada blessa zvinoitika underworld they don't know. Peer pressure yapa vana zvinhu zvisina kumira mushe. Can you tell us zvamunoziva zvamunosangana nazvo zvamakaona imimi about nyaya dzemablessa dzidzi? Something taught us a brother, a father, and a fellow brother as well. You need to understand whether husband or boyfriend or whatever blesser, it must be a basera on top of your life. You will to start. You should establish yourself before you meet anybody else in your life. Of course, point because now you're expecting a man to come in your life to make a difference. Whereas you are difference. So, they need to start using our kutanga kuita business rako small you start from somewhere else. Kana uteza ndo mazero cheche. Kabili iko ku Zimbabwe. Pambali pamsika paona vanoishiki masipano. Ndio vaitopusha madiri bani. Ende vazhinji vacho cards. You understand? Saka generation yako manje ikai. Ikutishakanisa kuita mafuta. Vanofunga kuti munhu unoenda kuchine upenyu hwako. I know few young ladies are underpaid. Very underpaid. Vasina kana murume kana boyfriend kana sugar daddy kana mablessa ako mazuva anaya. Zvokuti mablessa kana sugar daddy is the same thing zvakara zvinobva kudhara akufanike kuchikura izvozvo. But question handinayo ndeyekuti ndiratidze munhu waunoziva kuti akapinda relationship iyoyo and yakalasta for long time. Vashuka. Number 2, vazhinji vacho vanozi mablessa kana mashuga daddy varume vevanhu ane mukadzi wake. Amen. Maybe utori number 5 paline vasikana vake pacypreship vanhu vachida. Saka nyaya yepeer pressure is not only about peer pressure. Vana vachidiki vazhinji ava, some of them, let me say some of them, not all of them, vane mungo smensis havasitadi kutengesa njere dzavo nemaoko ake. Unoenda zviripedza kuti uenda mubereki wako nesista una brother yako kuti ndipanga business kangu kuda kutenga kugadzira makeke. Whatever kamushirike makeke, utakuweza makeke emuchando, makeke emaweddings, makeke ezvakasiyana siyana. Watowana kamari kako. Mari iyo yaunoona nekushanda kwako nesimba rako imari yekuti unoikoshesa and you treasure that money because wakaishandira. Mari yekupiwa nababa vaya tararira akafanana neni ndiri panapa. Rinouya nemusedzero mari iyo haiuye mahara. Amen. Vazhinji vataure zvavo zvavanozoitiswa nevanhu ivo vanonzi mashuga daddy kana mablessa vachivaviri. Hakuna munhu anonzi blessa. Pandiri varume vanoti mablessa varume vakarasika njere, varume vakashaya zvokuita neupenyu hwavo nevakadzi vavo muZimbabwe. Their marriages are the rocks. Vamwe vacho vakarora vari vana vadiki
mukadzi azokura azichepera hachaona haachaappetize akutsvaga musikana wechidiko kuti afadze fantasies kuzvifadza iye kuti zvaanani tite kamusikana kechidiki kungoita katrophy kind of a trophy wife ende vazhinji vacho vanochengera varume ivavo topfuura munhu akarona mukadzi kuti haubude mumba usina kuti amen takafonera foni tindakutengera vamwe vacho mazuva ano South Africa kwenyu foni yenu vaitosvika natracker anga aitozorutaura nani everyday pafoni ipapo ane mascreenshot ane inonzi atomize bills anopuwa kuvodacom kana kuMTN kuti unzwa kuti toda kuti namba yakati tive maningi everyday zvinoitika its your money talks uchiza anotongobhadhara paMTN ipapo chamani tive print out yefone namba yakati akapuwa R1,000 otopuwa print out mwana wega haasi relationship. She's being used for sex, and use that word. She's being used for this man to satisfy his gratuity. Yekuda kuchiva mukadzi wechidiki. Unzvisa? Zvasiyana mai vekumbo. Zvaanoitira vana vadiki haazviitiri mukadzi. Kutengerwa bvudzi hanzvadzi yangu. Kutengerwa maLouis Vuitton bag, maGucci, newo mafoni anodhura oya iPhone anetsayo. Azviwe kuti uri kudiwa. Amen. Mubhadharo wazvo waunozobhadhara somewhere somehow. Yes. So advice yangu ndeyekuti nini, shandisa maoko ako akapiwa naMwari, shandisa pfungwa dzako. Uya kunana afana nasismedo vangu vari pana kumadhari pana vakawanda ana mai vana kumazhinji ana sister vedu vari pana vana who are business successful. Wavunza kuti how did you start your business? How can you help me ndiite usisa imimi? Then they will lead you and guide you. Nyaya yekushandiswa nevarume vaya panovazvidza hanzvadzi. It's the same thing also smell kana varume kune vakomana vechidiki futi vanochengetwa nemashuga mami. Unzvisa ana shuga mama aya. Madzimai aya kuti vanenge vane mari dzavaya vanotoda vana vechidiki ava futa. Zviri kwese. Asi generation guy they need to wake up now. Kuti no, I can actually live my free life. Nekatupo mukati nako panokupuwa mazimari aya. Mari iyoyo futi vamwe vacho hamuzotinengera pakupi. Dzimwe mari dzine mhiko idzi. Do you understand? Vanenge vakafamba vanhu vanenge vakafamba udziwo wemawaka. Mari yakamba ichiwana tsvaga musikana wechidiki kana akadai. Havatopuwa description ka. Anotomhanya kutotsvaga munhu ane description. Yapo wanenge wafamba kuti mari yakamba ichiwana. Amai kushandiswa hausi kuziva nedzungu chingobhiliva kuti ndikudiwa nyamba ayo kutoshandiswa watobiko yake ndinotosema ndakatozwani kuti kune musikana akadzana baba ivo vakafanana nababa mablesa achitozi baba vakasamborara naye vaida kungomuona achikugafamba naye chete never even touched us. Saka zvakazomunetsa mwana yakuti indava imungu uri pauyu handipisa kana kukana just to give me a cuddle. Panenge zvichiitika in the spiritual realm. Unzvisa? Saka advice yangu ndiyo kuti vana vedu vechidikira ngavangwarire. Handisi kuti vese, don't get me wrong, handisi kuti vese varume vacho. Kune vamwe varume kuti vanochiita zvino kuti vanoda kuita musikana wepasaidi. Inonzi small house. Zimbabwe inonzi small house. Small house. Inini sisi inoziva tichikura kuZimbabwe kubva kudhara isusu. Zvema small house agara zviri kuno. Zvaka zviri kuno. Ndo vaizonzi vakadzi vechitu kana watozonzwa mai vababa vavo kuti amai vanozobe mwana anzadzi baba venyu vakasiya vaita mwana kuti anzadzi inoti amai vaitoziva. Saka vana ndavangwarira because you are destroying your future just because of wanting things, material things. Vanhu vese vanofanira material things. Hakuna munhu asifane material things. Vanofanira material things nesu vanhu vavo. Asi ufanira kuzvibvunzira kuti mawana anokuita zvinhu izvi zvikuya sei. Endai muJobe kusimeni one day mugodriva mungopinda muna Kristu Drive. Ndakumenda paadresi 17 Kristu Drive. Apartments ari paleft opposite, I think right opposite Old Mission. Anonzi high trip. Anodhura but vakaenda pakuziva varume tinofamba kaisusu kana tinopona napo bhaibheri unoona asikana nongotumira padzimai pana kuti varume vakuru vanotyisa bhaibheri vana
asi don't forget one thing, flat momuka inini tikubhadhara rent, kuri mwachabhadhara DSTV, kuri mwachatenga nzara, kuri mwachatenga mabrazilian eya, kuri mwachazo kana ane mwana kutumira mari yeschool fees muZimbabwe anenge ana urume kana 5 kana 10 iye ari 1 apa mwana ane 27 23 years old. Uda ane zidhara akafanira nere 53 years old. Zera rababa wako iwo something ufana kuzvibvunza kuti mwana wangu akurarama sei kwakare. Manje vabereki vazhinji manje vangonekwa yekuti siya havangoita vavaita vana vakaabourit. Saka vanhu varipo vakateerera hatibati tipa life madharis varipo ka nechidiki generation yataura iyo actually from 18 years isimere kusvika pa 29 ndavati 29 zvichidzika ndo vari pano. Yes, yeah, ve29 yavo vachidzika ndo pane dambudziko racho. Because izvo ndikutaura nemi nezera rangu randinarere mwana wangu firstborn atone 29 tonokamana kane 23 kachitore kachitotinyeka waki dara I like your style dara ndafana zvakazvaka dara motanyara nakai next time Madison Boynes wao unono zvakana ndo mazvinotangira imo mwana iyoka ausizvati mudhara yakamira sei next thing ozvonzwa mwana yakutodara nababa vai zvatangira kuona maziso avadzisotisa mazawo zvikuona nezvinozomusaona. Then somebody will say, but the generation yes, zvasiyana chino, but this is what we are saying kuti vana vakurasika because no one is telling you. Hapana kuvadzidzisa. Remember vana vazhinji vakatiza nenyaya dzezviri kuitika kuZimbabwe, vakatiza kuZimbabwe vakaenda kunyika dzakasiyana siyana. Saka they are trying to survive, to make a living vari kunyika dzakasiyana siyana. Saka achataura nawo zvatakakura tichiita isusu. Munoziva kuti patairoorwa isusu taiitirwa makitchen party. Taiitirwa makitchen party anonetsa tichiudzwa zvese and everything. Taiudzwa vanhu varume vachiitirwawo mapati avo mabachelors party vachiudzwa. Iko zvinezvi makitchen party asina mukurumbira because vana vanenge vagara vatouye kune dzimwe nyika kudhara achavaudza hapasisina. And if we don't stand up as mothers kana the sisters and talk to this vaningina veda vaka zvokwadi makambotosa mazera ari kupera kuti ari kufa kuti ndeapi. Ndivava mazera ashira. Zero mazera ashira. And I like what you said. Mazwana akusina ana sisi, akusina ana tete. Now, if you allow me, I'll use this word. Ana tete vazhinji vatasara nawo ipfambiwo futi. Saka kuti tete vazodzidzisa zvikunwa kuti vanhu vakuzokura mutena wokuti indai tete inga ini muno vana 5 varume vakasiyana siyana. Unoziva kuti chii? Arikuna manje. Tete vakambomhanyawo nenyika vakapedza nazvo vakapira vakadzika vakadai vakadzimara vajomba. Saka mwana haachaona tete sarole model. Ana role model vatosara manje kandimi vanhu vafanana nasisi. Vamwe vese vana mai vari panasisi vechikuru vari pavanonzwa chii padiaries. Now, hazvinoti mimi vakaroorwa timuke good advice. No. Kune vamwe vasina kuroorwa anasisi varipo apo. I think it's true. Of course. Yeah, that is bullshit. Kuvaonesawo kuti no upenyu haudai maiita soso enda kuchikoro dzokera kuchikoro. Inini kada manokupa exam yakunzi ndomundaita iwo ka-girlfriend kakazera kanadarika. You know what I'll do? Ndiri ndotomutiwo enda kuchikoro mari kuuniversity enda kuuniversity wapedza chikoro akashaya enda kuuniversity dzidza upenyu hwako ita lawyer tell something upenyu hwako look back and say, you know what, I've done something in my life. Don't be encouraged. Asi problem ndinokuti manje vanhu vacho futi imanje ukwanisa kupa mari yacho kuti enda kuchikoro achienda kuchikoro mari yako enda kupi mapains operation and havaneti nokukumbira vana vacho mazera acho vanokumbira zisimeno. Yes. Vanokumbira kusuka papoint murume anozomubheka ndingozokupa. Saka once wakutanga kumupa $2 yekutanga watoita mistake. Every month upto yakauri kagadzira musoro dzangu zazodaiwo ebvudzi zangu amusoro akaitera enda haasha kuti haasha kudaidza kuzitambira kuti timoti zvananga achiti deti hausi deti wababa ka deti yemuboyfriend honey sweetheart zvinoona kwazi dhara rakafana nini umara ati 12 years
achikuti sweetheart, honey, iwe, Timothy. This is reality and it's happening. It is. Saka, you see, problem is what is the matter? Hakuna arwa batsira bana. You understand? They are crying out for help, but some adults are but very busy on the people. As no good about problem, I'm going to put up a ticket. I want to tell you, This is church. Another she's on social media, she asked, oh, my dad bought me a car. I've got a question. And two motor yoga. That's what Mr. Rako. I support that. Yeah, true. And I embark to take a flat here, I would kind of flat. And a flat is Starabo Sisiga. It's not your flat. Chamat Chapel. General Victoria Secretary of Secretary, those are entitled. Shava and the motor zero is no cautious. Can I still start up? I my name is Pelosi. Because I shall run to Ramotayo, open next girlfriend Ashawaya. She got that. Magamona was out I think 3 years ago. If you remember very well, in Murumo, Yangas Kana, Shwab Telegram. I asked how many one BMW. Do you know that story? I remember it very well. I think about 3 years ago. I have a same BMW. I have also told bring me back my car. I have a next girlfriend. I have one next girlfriend. Same flat, same furniture, same teacher. Because he feels that he owns you. You are his slave. What I mean by a slave, you are now a sex slave. He only wants you when he wants sex. Hakuna choice out of home. And there are pets of pets. I should put around you. I don't know how to go. In that time, I don't know what's happening there. Send me a location. But I don't know food. As now, see you want it. That's the life. That's not the life. You are being used. No, not yet. No, remember, this my topics are they are very sensitive. Saka so far, ingori z vanenge vachitonidza kudigesta because zvinenge zvakatiomera. Remember, tandatozvitaura chitanga kati ndichatsika mugarden menyu, but I'm doing this for your own good. To use their brains now, okay? Because I know she was not going to peer pressure. She's smell. Besides Shabbat's house in Shabbat, in the one that take a phone you want, like Europe, could have phone you want a Buddha by much. Besides iPhone, Kwane Samsung Outer 21, Samsung 21 Outer, right? Very expensive phone. Mumskana now print I Buddha water. It's the thing that pay around. That's all pressure at the water. So they need to stop. My friends, I know I talk about my debate that pressure. I don't open your work. Look for the friends. I don't want to do relationship. Look for a friend. I don't want to Shamari. I think my parents think is a name with the Tite Marie. Shamari, I didn't know what's about, but it is something to choose of Zimbabwe. You understand? Social media, right? People can actually make money. Yes. Munozati ndo zvinhu zvanonyatsoona kuti vanhu harizi kuti vanooperator sei. Social media right now these days is the best platform to make money. Andika kana ndichikauya, you can see me 3 times a week pa social media. Andika ndiri pa diaries. Same people who are on diaries are the same people who supports my business. Ask them, they tell you kustatus kwangu ndinge chiposta zvanotengesa. Andika kupage kwangu I post whatever that I'm selling. Andika your Facebook yacho pachayo is actually maybe Zuckerberg later on anenge chikubhadhara. Antimazviona. It's a way of making money, interact with people. Andinashara kuti takatenga mazbero nema blankets ari kutengeswa uko. Mai ava ndakavasangana navo kuti pano andika
pano asanotomboona in person munhu wepano vakati ndipe hangu ndidai ndiiteni kuna ndina mari esitati then we said tikati profit ngikiri kati yenyu inenge yakamira so and she's actually she can now afford to pay her own rent vakagara handiti social media we are abusing it, we are now using it kuvhairira vana vevamwe vanhu wakapfeka wakamira pamotikari yablesa kana pamotikari yemunext door wako inodhura handimaona social media itakuishandisa kuita zvinosiyana nebasa rese tingadei tichisocializa. What are you doing shamwari in life? Uri kutengesa uri kurashanda kupisha ukaninzwirawo ndiudzewo handiwana shandi uri kutengesawo zvakati hauzvidiwo handiti ndataura about I was talking about a certain lady angari mucomment section ndikati munochema mapermits uchitanza kuna mapermits she's doing mapermits but because you have never talked to her you don't know that she's doing mapermits handimaona hamuzvizivi. So social media ukaishandisa zvakanaka it will use it to you be having advantages nayo but if you use it kuita bullying other people hanti unochonokosa chinobuda ipapo because wakangouya ungori bully rakangouya kuzokubhula vana vevamwe vanhu handitika use social media zviri wise, use it wisely, capitalize nayo, capitalize ne social media mkoma Lorraine Guyo. Lorraine Guyo. That girl, she's a typical example of what I'm talking about. Yes. Right now, she's a brand ambassador of many companies. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. She's there. I don't want that. And the ambassador, she's the brand ambassador in Canada. Lauren, I will charge you $400 a month for you for every month. And you will go on. I told you to write 5 makamba $400. Pamwezi pega exactly. Text. It's not about what text. You want to social media. haibatwe taxi kaipana pa because munokondisira makwani mangu yakakwana haina taxi inobatwa hapana thank you. And the mother mudiki she's now driving. I still remember some few years back. Asna kana motikari, asna kana chi. I think akaita ndinyenge wari pabasa paishanda ire ine hoto or something. Vanhu vakatoseka ka trenda. Ma company spotted here. Sekuseka vakatotoka right now. Aprorama ka life kake akutochengeta hanzvadzi yake. Akuto use social media kushandisa zvinhu zvakanaka. Asina bomona chichokera nemunhu Lorraine Guyo. Anokuitawo zvake. Akangojoinawo zvinhu zvokwarira zvambe zvimwe zvakasidawo zvimwe sati zvizivi. Ndizvo zvinhu tinoona. Handimaona. She's now a brand ambassador of many companies whereby she's getting money. Hasha yevare kubhadhara rent. Hasha yevare kuti achengeta chanjadzi chake. Anti munoona. Yes, we don't talk about negativity because we talk about positive things that tikona zvikuitwa nevanhu. Another example yandinayo inini anditika munoziva ndotaura kuti peer pressure inokupinza andizoti should I say a name or but I think I'm allowed to say the name because anditi munhu wacho iferebrity ere kana uri ferebrity anditi upenyu wako unenge uri pamhepo saka tinongotsaurawo anditika a good example futi ndeuya mukadzi anonzi Chihera uya evidence uya Chihera evidence achitanga kuita zvinhu zvake zvaanoita izvi asati apinda kumakuwa takamuona evidence sachiuya vachiita zvimaskidzi zvake anasisi vake handitika right vakaita zvavakaita pakaitika zvakaitika. I still remember imwe incident yakandirwadza so because I related to that incident. Vanhu vachitenderedza mabuckets ari kuSouth Africa kunoko ari mumba akatry kuexplaina kuvanhu kuti no mabuckets ndikuitira kuti anondichengetera zvinhu zvangu zvakawanda ndoda kudzokera kuriloketa kuenda kuZimbabwe zvaingotenderera mawhatsapp nemachichi magrupu handimaona vanhu vakamuita part vakamuseka zvanzi mabhaketi chichichi people they said a lot of things about mabuckets why but I related because time ndaitengesawo madhoiri kuno South Africa to buy masipo zvinhu zvakawanda kana kuti masipo kune dzimwe sipo dzinobuda nemukoto masefa handika saka vanogona kuti uya nebhaketi rako unodirigwa mubhaketi rarosara handimona dzimwe nguva tisina taitengesa taibva nenyama kuno South Africa fresh meat moza Zimbabwe zvaka zvaoma handimona taitenga nyama yakachipa kuno yakachipaka iri fresh woisa mumabhaketi memuya woisa maizi yaisvika kuZimbabwe iri fresh wosvika mufiriji hanimona so she's achitanga takatomuona vanhu vachiti headbody hauna headbody hauna chi musoro makeup tsiye vanhu vachiseka handika
akaramba akatsika, haana kuita pressure nemunhu, haana kuita competition nemunhu, akarana race yake. Muri kunzwa, she's still running a race. I like her for that. Truly speaking, you know, one example ndida kupa guys, handisi kutaura zvimwe zvezvinhu zvake zvaanoita zvemakwandishi, ndoda kuti ndikutadzai pane zvakanaka zvandakaobserva ini semunhu womukuru ndikaona, andimaona. Right from there she migrated ndakaenda naZimbabwe. Akasvika Zimbabwe akasvika ndatenga mota yangu $500 and akaposta mota yake, vanhu vakaita joke, vakaita party nemota iyoyo. Hana muri kunzwa. But chinotinakidza ndechekudai so, kubva zvakatenga mota yake iyoyo anditi anongoramba nayo nandasana yaina tinambona chinzi yakafanira kukanikiwa mazanaro iripo kubva paaitenga inokufamba muzvinhu zvakarisa zvakasimba imoti yakarasinga yakasimba anomaona anayo vanhu vakaita pati vakasika vakadiva nemesa dzavo dzekudhura idzi vakasika vakadii vanhu vakaripa zita rikanzi getekete tokoti getekete rero akafamba negetegete rake andika nanhasi naro getekete rake akaenda hana kana munoziva hana kana knowledge application hana kuitira munhu akasvaka loja maavenues paanokwana kana kuripo kwaanogara ndizizvi zvongo munhu zvenge chikuposta kune mamwe mapeji wo nekumagroup andika akanopinda muflat nake raitiko zvinezvi akuita life yake andimaona but vanhu vaiseka yedhipoti yavamuti hana chiti aiwa ndichakushamisai ini ndikurarama life yangu musandikombeye nevanhu handina hedhibhoti saka manga matii vachimusekera keteni chairo akasvika anayepo zvino hedhibhoti anenge aripo pahedhibhoti pacho ipapo hamuchatauri zvehedhibhoti machi handiti vanhu vachiti hana kana jira iko zvinanenge achibuda akafuka mablankman makamfuta ake anenge akanaka handika hakuna chitaura nezvazvo humble beginnings ari kumhanya and that girl achasvika kure because she's one yellow lady wekuti haasi mucompetition. Yes, vuka view say has a competition. She is running her own race. And when that puts kuti mwarana kutora apa, vokuvisa apa. Ndiye munhu one ainzi akashoreka munhu yaya, ainzi akashoreka mukadzi yoyo, ainzi akashoreka achitukirwa malooks akachidi. But right now vanhu vamwe vacho vaimutuka muno muti nice skin. Ndiri kunyeba. Vamwe vacho vaimutuka muno muti nice skin. Handiti maona. Mari vakamubvisa bva pasi pasi apa, vakamisa apa. Handika vachamubvisa futi parapa vomuisa akapinda mumusic ka vanhu vati kabowa nekuseka tikasakatiko zviko izvozvi haana kuita pressure akati ndoshandisa advantage yenyu kuti kwamaita go to improve my music akaimprove music yake nanhasi ari kuimprove handika hazvishemisi in the next 5 years to come handika tinenge tave nemo anenge akutonzi big artist saka apa ndiri kuti handina kuti endai munoteedzera whatever kana kuti handisi kutaura nyaya dzake dzezvokuita makuhwa ndiri kutaura zvinhu zvake pandakaona achitangira ndakasangana I met her in person in that girl in person I met her she's actually more beautiful than the one that you see pamapictures ukamuona in person munhu igadzi rakatosvika chairo amene pamakamera kuna munhu usingabvumwi nemakamera pafair kuna munhu usingabvumwi nemakamera but ukazomuona haana kudaro ndakamuona fair one on one achibika chidoro chakamira chikachaswere kana chichi chaibika kuSouth Africa achitengesa achiti lockdown zvakaoma ndikubika chidoro chinchito chasungwa nemapurisa achiti ndogodii ndozviripo achienda akadaro andimaona but iko zvino ave somewhere saka that should teach you kuti akuna chinhu chinonyadzisa kuti kuite mabhaketsi ake iwaya akanga achiza zvaaita nemabhaketsi iwaya amaiseka paakazi iko zvinatove somewhere else kwatove nyaya dzekujaja idzi musajaje munhu musingazivi life history yake mune problem vana vechidika vane problem yekumhanya nemakuhwa anenge abuda ne1 munhu paFacebook munoziva brother Ray ndo problem ine vana pabuda guhwa nemunhu 1 Ray imbafa makutomhanya naro Ray imbafa munomuziva makamuona hamuzivi Meli hure handika Meli wakashandisa brother zvituna makamuona hamuna handika ndo problem yenyu run your own race musaita vana hakros mukufamba dzidzai kuve focused if you are going to be focused muchaenda kure mukana mamuri focused muchaenda kure and that's problem that now right now we are addressing this as communities, right? My pics about Facebook, social media, Instagram and all that. Could trend yes now azvireve class plus ikubvisa hembe azvireve kuti ukaona utongobvisa hembe cheteka you are classless chero uchizviti une class une mari yakaita sei ukaona watongoonekwa pamberi pako apa nevanhu vese uzive kuti class isi kana ndiri senditofuratira kuti dofair munoona sisi inika ndivanhu vamwe vanhu kuti takazvi
ndinochiita izvozvo kuti not direct involved zvamunoziva kuti ndaispota ndaipapa mari kuti vaita mashowana vachipisa yabo vachitamba ndaziya ndakazogara pasi one day ndagara pasi one day ndakati no this is not good mwana unomunhu ini ndine vana vasikana ndine vana vasikana vangu ndine vana vakoma vangu ndine vazukuru vangu vasikana sure would I love that to happen to them mwana atambiswe pamberi palife amunoziva zimene zvatanga ndikataure mazita zvamunoziva kuti ndaiapa vanhu vachitamba churaya ndozviziva kuona kuti kukana kuina 150 pounds not dollars pounds in fight uchizara vanhu vachiuya kudaiso let me tell you one thing today ndakaenda pamwe life ndakati no anaka ininika I'm guilty because ndakambozvisponsor vanhu vazviite izvi yes I had to pull out ndakazvona kuti asina kunaka so I'm not talking about just ndokutaura because makazviita ndozvanogara ndishara kuti tinototaura zvinhu zvatinotaura zvino zvinaka titozvitaura because takazviita takapinda mukanzwa ndikati not cyber bullying ndinoiziva because ndakamboitawo bully neitozviziva what they need to understand kana pachirungu chinzi we've got archives. What does archive mean? Zvinhu zvakare. Yes. Yes. Hazvidestroy. Ukabuda iwe paInstagram, pasocial Facebook, zama rako riri panze. Listen to this. Nyange ukase seupenyu hwako ukazoti that will never be erased. Computer erase. People might forget about you. I see one day. Can you imagine what this is just an example I always give. Mwana wangu koma nakunza msikana anonzi Jennifer kuzoro kutoka. Ndomuona mwana wewe, ndomuti ndomuti munoona ausoro wainzi pingi waitamba pa social media uchikuza mazamu. Ndakambozvitaura makuseni zvamuri kutaura izvozvo. Ndakambozvitaura makuseni zvamuri kutaura izvozvo. Zvakuchi anatenda nobva achibomira zvinora nazi. Ora apakisa kupinda. Why? So wakaita kure kudhara zvinhu wakazvikangana iwe but what you are trying to say unokwanisa kuregerwa you can be forgiven but that is a stamp, that's a mark upon your life as long as you live kuti ndiyatsikana kumbopisa hembe uye kune ana asisi vatinoziva kuzimbabwe vatinoziva vakazviita vaya vane mbiri vaya nanhasi nanga akaita sei vanhu vanotogoza ndeweyo kumbopisa matepa akati you understand that's not a good thing to happen to you woman saka varipo nhasi kana soto wasvika padati level kupisa hembe ka usabvise hembe murume hakuti wabvisa zama murume ari kutsvaga mukadzi ane njere intelligent woman doesn't take off her clothes ndakuenda palako remuchidabvisa hembe tikupe mari chimozvibvunza kuti saka iye akuti bvisa hembe iye achazita sei kwakaona tina ndabvisa hembe ona tomboti wapuwa 10,000 rand 10,000 rand inopera asi guess what character yako futi yara sei yapera unhu hwako wadestroywa nokuda kwemari yawapuwa iyo 10,000 rand. Saka zvinoshamisa malaive acho akuitwa mazuva anosibereka. Even I've seen malaive dzimwe nyika vachiita malaive pasocial media. Edu yakuzimbabwe anyanya kubvisa hembe vasikana vechidika kubvisa kukurura kudaiwo zvese kuti bufu pamberi pe 900 people wakamutasa 1,000 bisa apo mangwana uchida kuda muhora wangu mangwana kuda kuda zvisenza kenda waapply basi waenda CV yako utaereka CV sisi unawaya for interview also kufunza atitoka kwa social media ufamuona from iwe I know where you but from where I said I know the one was dancing last night it was that I was not faking basi natopera before I even offered you employment but ndakufunga manje kuti company yangu ndakaemploy mnakadai chishaitika pano muona so you are destroying your life nezvinhu zvekuti mufana kufadza vana nyamba iwe kutozviguraira upenyu hwako nekarita yako unhu hwako keep your unhu munhu womukadzi your body is your body even mshoko ramwari rinonzi your body is your man's temple ndikuyeva ndizvozvokuziva machikana waunonana whatever ndiye anofana kuziva body yako kwete varume vese vakasina pakupanyika no guys no ndakumbirawo zvangu is not right. Yeah, thank you hanzvadzi, thank you. Ane nzeve dzake anzwa. Yes. Amaita basa hanzvadzi mavarova nemo saka tinoda kuwa reminder kuti kana usina chekuita muupenyu hwako use your hands use your brain talk to brothers
Ndizvozvo. Uzataura. Ndizvozvo. Dangote Dangote, the richest man in Africa, over Nigeria. Do you know how he started his business? Dangote went and borrowed money from his uncle, but today he's a billionaire. From village. That's where his breakthrough came. You never know. Even our other space, that business how can he help me do this? The farm business say, but who else on the Zonyenga movements? Box I say Zonyenga scan. And Arumala, Amazil, my big of our business. Shan this one, what was one, Chimu. Adam got what so that's my argument. Like you said, I don't say Susu, I'm talking as a brother from your Zimbabwe brother. I want to apologize on behalf of every Zimbabwean man. I don't want to be a big man. That's we are guilty of it. We are trying but you said no, but that's kind of this way up with man. Let's have constructive discussion. Let's come on like discussion. How can we make our lives better? Let's share ideas. Let's network. Then we can build a better future for Madam Ska. Right. Thank you, Agazi. Thank you very much, Maitabas. Maitabas. Right. Guys, mazvinzwira vachitaura handitika kuti akuna chinhu chemahara. Shandisai maoko enyu, shandai. Musabvume kudzikisirwa kuudzwa zvinhu zvisina nebasa rese. Usabvume kudzikisirwa asili yako yawagara uchiita every day and inokuraramisa nekupa mari iri legit. Nekuda kunzopinde musina zvakanaka. Nokuti munhu akangoipa, munhu akangoipa akangonaka kavata chete. Kana angomuka kudai so munhu imhuka, hanti wazviona. Chero ukarega kuita chii ukaga kuita hasu, unonzi uri nyopi. Handika ukaita hasu kunongonzi chiko chavanoti hasilira hapana zviripo. Handika ukaita futi zvekuti kwai waita hasu kana kuti business rinoonekwa kana kuti haiwa hapana akaromba munhu arigi kutaura. Hanomaona harigi kutaura. Saka chatiri kutaura isusu vana vadiki vanangu nevaningi vedu ndechekuti please rambai peer pressure. Rambai musabvarwe nema makeup aya. Musabvarwe ne makeup handiti haisiri yo class. Kuita makeup gona makeup haisiri yo class. Kuita vhudzi rakasvika kumagaro uku haisiri yo class. Hana muri kunzwa? Haisiri yo class. Mukaona ndakapfeka hiri haisiri yo class yekuti ndapfeka hiri ndabata chibhegi haisiri yo class. We have so many people with class chaichayo vamusingafungirwa munhu vamunongoona muchidarika kuti ko ava haufa haumbovaoni vakapfeka maziwigi kana iwa yakati vakaita mazimakeup anenge akangorova makeup yake iri simple. Hanomaona? But you talk about making money. That lady is busy making money like I don't know. Andimaona. Vanotsvaga mari. But handisi kuti musatama makeup and handisi kuti musageza and handisi kuti musapfeka mawigi enyu akareba. Handi ndiri kuti musazoemva kuti munhu muno everyday muri kuona zivhudzi rakasvika kumagaro. Moti handida kuzviitawo hamuzive kuti mari yakanoiwana sei. Hamusi kuziva kuti mari iyoyo kana ari yabva kuna blesser avate nemablesser mangani kuti atenge vhudzi roro rinenge ichita 4,500 kana 5,000 rands. Ariko mavhudzi ema 5,000 iwaya. Andimaona hamusi kuzviziva. Saka vasikana find something else to do. Dada nezvauri, dada nerudzi rwako, dada nebasa rako. Kana uri madhumbe himba uri momba imomo ita basa nemoyo wako wese. Ita basa rako nemoyo wako wese. Handiti kana uri madhumbe Mwari vanokusimudzira uri ipapo. Handiti your job will not go unnoticed. Your effort will not go unnoticed. One day the heavens will notice you. And how many testimonies have you heard by diaries of Charity? Today Zulu chaichai yemwana yayo uko aimwa makoko aidya makoko anogeserwa nevanhu yayo iko zvino ari kuDubai. Ndo zvinoita grace izvozvo. Grace dzinokuloketa. Urimo uri busy kuimba zvako nechidhingikiri chako uchikorobha uchitsvaira charo chipukuta. Grace kana yaida kukuloketa vanokuloketa. Vanokunonga mumabvokocho imomo mwana akusumudzira. Vanhu vakasara vachitaura iwe watoenda. Ndo zvinoita mari. Musasvike kusekwa. Vadikani, kune vanhu vakamirira kudzikisira. Kune vanhu vakamirira kukutokonya kuti vanotaura kwavasina kuswera. Vanotaura kwavasina kuswera, vanoda kukuona uri down uri pasi. Musabvume guys. Guys, itaiseni ndiri gamba guys. Ini tori soja rinosvika kure guys. Andina munhu achandidzikisira pasi.
andina zvinotaurwa zvichadidzikisira pasi kana chinopostwa chichadidzikisira pasi kana kudii. This is me, this is who I am, and ndichana vakadaro. Forget about it. Zvamunenge muchinzwa kana kudii kana kuti kudii. Guys, it's easy to create something indomanya nacho right now. Negativity spreads like fire and lies spreads like fire. Munozviziva. You know that for a fact. Rambai makatsika, rambai makamira, guys. Rambai makamira, rambai makatsika. Handika fambai nebhora. Musacheuke, mukacheuka munoita chiro chemunyu. Ndakawacha ndikaainira vanhu ndikaklina mudzimba dzangu kuti isu taiwachira ma50 rand ndo ataiwachira. Ndakambokudzai kuti ndichigara muchimba changa chisina kana floor pasapa chekuti tatakatenga chifomu raba. Mazino kuchine mafomu raba here kudzira kuimira mafomu raba tatakatenga chifomu raba takasa chifomu raba chipinda muno South Africa from Zim. Ndasiya property yangu my own house kuZim. Ndapinda muno kandava mwana ndavamuranda mune imwe nyika. Akusina zvokuti kwa hechi chichi makakutamba iri kurira. Hanomaona musati maane mapepa musati maane chi muchimurumu imomo chataiudzwa kunzi hamushandisi toilet nokuti imi kuZimbabwe hakuna toilet. Vanga vasingazivi kuti Zimbabwe inyika wenu kwenda kutorina mukuku kuZimbabwe ka mukuku unogara huku. Unotogara huku augari vanhu. Tainzi imi toilet iyo no. Taipiwa pepa remaplastic kudai. Kwanzi munoitira tsvina mumaplastics. Ndoma munoitira muchikanda kubhini. Mai mwana taite murume akamira padho, iwo uchiita zvibatsira muplastic. Wapedza unomirawo padho, iwo zvibatsira wari mumba iwo akamira padho hakuna munhu ari kuuya. Motira mosunga moenda kubhini uko. Tichinzi hatizivi toilet. Muna zvinoita mwari. I still remember when patakapinda muno muSA antika first car that we bought, it was a Polo, yanga iri Polo classic kote idiki dziriko dzimwe Polo dzinenge dzakatabei dzine idzo zvedzo. Hanomaona ndichidzokera kune munhu aindiramidza kushandisa toilet ka ndakangowana achingori zvaanga achingove pandakamusiya 3 years back. Ndakangowana akangodaro achingotedza chikokiyana. Achingotedza chikokiyana akangodaro asina chimwe chakangaita chinobatika. Ndikasvika ndikati hewo siyavo usankumbula yimi lo sese Zimbabwe wonga wazama toilet yimi lo unjani puti ngithi vele ngizokubulisa. Akarowa nela akapretenda kusandiziva kusatiziva kuti kanga wakuti nyati kamuyeuza that haungati kanga muiwe pa 2 years zatamba pano 2-3 years dzakuti wauti kanga chimba icho ndicho taigara maplastic awaiti paya tisu vave kuisa matoilet wati kanga masei hazviti hau puti huwe sisi huwe au umkhulunkulu muhle kunjani wambe njani ukupi akutoguma mari yedoro because ndozvaingoziva. Takangowana kamira pachinzvimbo chimwe chete because handina kucheuka, handina kuvhundutswa. Inini pachangu ndakambosvika kufunga dzokuti vachatenga kutaura zvokuti kwa mathilisi ndikati kuitira chii mutu plastic ndangazvigoni. Ndakakudzokera kumba ndakasiya matoilet angu maviri kuma kwangu kundonzwa zvokwa kudzokera kumba tikati mtem ndikati but handina kufambira izvozvo kai handisi kuzocheuka. I grew a thick skull ndikati handisi kuzocheuka. Ndizvakezvo tichishandisa samaplastic acho newo no problem. Toilet naitaiona iripo toilet pane vamwe vatailodya napo pachile papo vailodya mumarumu akanaka vaishandisa angari mukuZimbabwe mumwe wachona angari muDurban vaishandisavo toilet chitovaona chine nokindura toilet yavo vachipinda. Anomaona aiwa isisa toilet yedu yange uri mumba maplastic imomo ndimamine toilet yedu chitovaona tapinda mutoilet avo handowana iwe ungotorawo plastic rakodi unozvibatsira muchimba mako imomo mumba mako manobikira imomo. Hanomaona kwete zvekuda kusara chiudzana usimati hwokunyepa iko zvinokuda kuita maloya majaji epafacebook kuti munhu akazodai taito hapana kuti ungaitira tsvina panzeka hazviitika. Mumba mako muti wani muchikona chakadai so chekuti chikafu chiri apa uri kuda kubika uri kuda kudii ini ndiri paneshe paside redo apa ndikutozvibatsira ndiri ipapo ndosunga ndonyorasa uko andimoona mumba imomo. Asi takararama wani takararama handina kugwara ndakudi ndakararama ndiripo ndini uyu my testimony. Ndikambofamba ndakabereka bhegi ndichibereka bhegi rembanje kumusana uko ndofamba neperfume ndichispray ndiri muchitima taigara kuDefton time yachona iyoyo ndichibva kuDefton kusenseni uchiita mapurisa kana 4 o'clock 3 o'clock kana wakavata ndaita unge muroi ndafamba semuroi ndomanya kunoziti wodha kunenge kundodzoka nadzo kuDefton before mapurisa tatamira murodi koskaitwa mastop and search unofamba uchingospray kudzisanurwi hustling. Handisi kutengesa imbanje nokuti dzinosungisa manzizwa ndikutaura chii. I'm just showing you kuti unogona kuita zvinhu zvako zviri legit zvikabudirira. Ndikaona kuti aiwa izvi zvindakuita close by kudhonza ningirikiri kudhonza mapurisa mudhuze zvine mhepo yekudedza mapurisa izvi ndakasiya ndakapinda kufodya
ndikamhanya nemaRG ndikamhanya aisungisa futi ndakazobatwa. Anmona ndabatwa nemupurisa laki mupurisa akandibata hana kuda kundivharira handika akangonitira dhire kuti ndotorawo 40 ndikatora that was the last ndikaona kuti iwe ninyi ndasungwa fola arajiendisa kujere because ainzi mafake cigarettes ka time iyoyo raindisa kujere kwengu yakareba time iyoyo ndikati iyi ndapiwa warning naMwari handichaiti vandasiya kungobatwa ndakaita nemunhu etikashandira kuti ndichizitengesa dzichipera ndibva ndatasiya ndikati chii ndikataka kupinda marejerenzi masitye hana chandikuita kusvika nevamwe munozonayo vanenge vachikukucha kuti ndobika supu wakazvionepo ndobika supu handi ndini ndakabudisa palive ndichibika machips handibiki supu ndobika machips nanhasi ndiri kubika machips ndobika mabhega ndobika masamusa ndohodha mapai kupai city achiiswa ndichitengesera vana vechikoro ndine ice cream machine irimo ice cream machine kuchikoro ko ndinotori ne2 one nechi yakafa irimo mugarage umu I can even show you right now ndinayo irimo mugarage umu ice cream machine soft saver ndine 2 machines one yacho yakafa yakanzi yakafa chimota ameno chichi ameno saka pata chene nditwa kuti odwa unzo kwenyika mva nangu yana ndikabhogisiyawo handika ndotengesa ice cream. That's what I do. But this is me. Ndakabuda. Muya mandaisekwa nchinzi mamira maplastic. Ndakabuda. Hapana ndasinonyadzisa. Hapana. Vari ku UK aski vakawanda vari kuna UK vari kuna America vandazvikera. What is caring? Kuchengeta vanhu vanenge vari vachirwara vari mudzimba kana vachembera vakura vachivabatsira. Munhu anorwara kana kuti munhu achembera anogona kungomama ari paari papo. Iwe sakera ndo basa rako unoenda kunobvisa. Unoenda kunobvisa tsvina iyoyo. Kuignore dhodhi, unoenda kunoribvisa nokuti uchauri kuda imari hausi kuda dhodhi rake. Mari yauya yakanyigwa kunzi wakabvisa dhodhi, wakabvisa marutsi, aiwa. Inongo iri mari yako yakanaka, iri pound rako kana kuti riri dollar rako. Saka siyana nenyaya yekudzikisirwa. Ndaona vanhu vadzikisirwa straight to mastitum. Ina handibvume kudzikisirwa because ndikudya chiguta. Andichagari muya mainzi mune toilet chiita maplastic. Aiwa ndakabuda ikoko. Inyasha idzi hakusi kugona kwangu kana kungwara kwangu. Inyasha dzaJehovha. Ndave my own house in 3 toilets. 3 toilets. In a 2 kitchen. In the kitchen number 2 ya muri kuona. This is kitchen number 2 yandakamira. Kitchen number 2. Ndine kitchen iri kumasuro. Ndakabuda muya mandai vata muchifomu raba muya. Mandai vata muchifomu raba muya. Ndakabuda imomo. Musarambe kudzikisirwa, musabvuma kudzikisirwa. Musabvuma kudzikisirwa. Ndai mu plastic imomo. Life is not simple, guys. Run your own race. Life is not simple. Life is a hustle. We hustle. We have to fight for this life. We have to hustle for this life. Kuti zviite. Ngati hustle. Exactly, Posha. Unaribvisa womati. My mother was a sister pa General Hospital Mgweru. Tichiri vana uchibva kuchikoro vakatiri vana mahigh school vaiti kana kuti munhu aka ndine munin'ina wangu animusikana tiri 2 vasikana munin'ina wangu anosema zvisikaiti anosema munhu wekuti ani extra smart anosema handiwana saka zvezvokuti munokura muri 2 muchishongorisana ka ndaiti ndikaona kuti kwauya kana kuti zvichavigirwa kana kuti ingave chikeni kana kuti chii zvinenge zviri kana muboxi 1 handiti ndichida kuti agute zvandaiita ndaigona kana kutanga kunon'ona mino kudai sondobata chi ndobata nyama aibva atoramba chikafu chacho kuti handichadi anomona kuti handichadi kana kuti anomona anoziva kuti ndine masinus asi panopamba kuti masinus ndakura ndinawo anoziva kuti ane period ane time yaanoita kwene time yekuti ndinenge ndiri right handi ndaingoti dangomushongoza ndototanga anomona aibva atosema chikafu chacho otosiya anomona otosiya munhu wangu nanhasi ane kapu yake yanomwira ari 1 haibatwi nemunhu ukangoiba ilima ndikaenda kumba kwake koko kuZimbabwe ngasvaka ndotora kapu yake ndomwira akaona ndamwira anozoti chii kana kuti dhimoni kana chi ndakamudza kuti namatira dhimoni rako ripere anototora chivharo chepoto omwira mvura muchivharo chepoto because wamwira mukapu yake saka mai vangu vaitanzi muri kutaura zvokuti munosema dhoti isusu tinotondinakurira uko kutobvisa mashitsi aya nedhoti ndobvisa ndokanda apo ndotoenda kubreak ndotonomwa tii yangu break uko zvakanaka ndodzoka ndoya ndopesa basa rangu ko dhoti rinoshamisei dhoti rakayambutsa vanhu vakawandisa rakamutsa vanhu vakawanda saka musabvuma kusora muchitarisirwa pasi kunzi chakaita ende in fact nyaya ingoripo ka stop looking down upon one another stop laughing at hustle yeumwe munhu nemunhu ane masiliro ake ukamuona akamira pakona yestreet achitengesa sadza let her be she knows what she's doing hakuna munhu chisina profit guys mukazai zvemagona hakuna munhu
kubata chinhu chisina profit. When you see me doing something, it means kuti chine profit. Kana chisingaiti profit, ndinosiya ndovhura nditsvaka chimwe. Ukona ndiri kutomhanya nechinhu chine profit. Stop looking down upon one another's hustle. Ita yako hustle iwe usiyana nekutasira nekuseka hustle dzavamwe vanhu tasira hustle yevamwe vanhu. Don't be jealous. Ukaona uchishora hustle yevamwe munhu une godo, whether you like it or not, une godo ndora unaro. Une godo. Une godo. Manya nemari yako. Ku UK pana mwana chanzikwa per hour. Dodiro rinopa 500 rands per hour. Per hour. Just look at it, per hour. Iwe hako Venezia. Iwe zvako Giribet. Sirivia uri kuno Africa. Woti kwanzina ndindi kunobvisa matuzvi. Hey, who are you? Dodira vakadzimba dzakwana dziri kuZimbabwe madhodha eku UK. Madhodha kuna America, madhodha kuna Australia. Iwe uri muno umu. Uri kutofamba uchitsvaga peace job utanza ndite utosaka munhu ari kuLondon kuti vapi kwanorarama nekubvisa matuzvi. What do you have? Unei. Tikadzidza kubvisa godo matiri zvichatibatsira. Tikadzidza kubvisa godo riri matiri eZimbabweans, mweya weruvengo, mweya wegodo, mweya wekushora, mweya wekuda kuzvidza unoziva life dzevanhu iwe usingazivi, zvichakubatsira. Handisi kutaura nyaya dzemakuwa, ndikutaura real life pano, because zvokumakuwa uko handiko. Ndikutaura real life. Ukaziva kuti nyaya yagogovatai, history yagogovatai chaicho handivazivi zira paFacebook. Zvandinozoona zvanyogwa musituma handimhanyira zvo because handivazivi. Iguwa rinogona kuve rakatanga neenemy yavo 1 rikataspreada. Handimhanyi naro. Life yavo chaicho ndo vanoiziva. Kuna mwana sakafamba kabudisa life dzavo pasocial media guys, muzvizive izvozvo. Chaizvo life yake munenge muchingobaiwa nekuspekulata nema. Life yake chaicho hamufi makaiziva imi. Hamufi makaiziva. Munenge muchingospekulata iye achiseka zvake. Kune vanhu vakadaro. Varipo. Tafadzwa. Hanzi chirege kuramba muchikodzokorodza padoti. Ndokuti zvinyatsa kusinga tafadzwa murwira. Ndokuti zvinyatsa kusinga. Siyanai nekutsvagana nelife dzangu ndingararama sei. Chirakararama sei ndeyake life yake. Chirakararama nei nedhodhi iroro. Chirakararama nekutengesa Cobra. Kune kuZimbabwe vachiti Cobra eredhi, Cobra pano vachada Cobra. Kuita uya anoti vanochema maputi vane mabhodhoro, uyai nemabhodhoro maputi. It's called a hustle, guys. Uri kunochemsika munhu ari kuti maputi Cobra yeka achina kubudira mumba yakanaka zvokuti unoti kumwe vanotengesa Cobra uri kubuda mumba umu. Hustle. Hakuna basa rinonyadzisa. Please. Musaseka mahustle evamwe vanhu. Don't laugh at other people's hustle. Siyanai nelife dzevanhu. Zvavanoramba vanhu vanoramba zvavanoda. Kunodhiga chiwa kunetsonotsvaga nguva yekuti ndida kunodhiga kutaura nezvechi ukazviona and then what? Wazviwana, let's say wazviwana wakuwaudza vamwe and then what? Zvotatsa munhu yeye kudya here? Zvotatsa munhu yeye kurarama here? Zvotatsa munhu yeye kuita life yake here? Come on guys, manyane zvikorobo man. Vanotengesa ka, may God bless your hustle. May God bless your hands. Whatever that you touch, may God turns it into gold. Vari kushanda mukati medzimba. I just pray kuti Mwari vakuitirei zvakanaka. Let the favor of God locate you. Uri momba imomo. Handi manyane mop. One day you're going to come back and shock people and surprise people. May God remembers you wherever that you are. Let his anointing locate you wherever that you are. Vari kumadhodhi ku UK, Mwari vakuitirei zvakanaka. May God gives you all the strength to work for your kids. Hustle for your kids. Keep on hustling for your kids. May God give you the strength yekuti murambe muchienda kumashifts iko. And all is well. Musabvume kudzikisirwa. Taivemo mumaplastic umu. Taivemo muzvi1 room. Handigare mu1 room. Handisi kuti handigare mu1 room pakuti no. Handisisimo mu1 room. Ndatindaiti chikafu chiri apa. Chawatobika futi pamwe pacho. Apa pauri kuita china. Ndisina kana plan. But right now I have 3 toilets and my insert toilet yevasikana
and the other toilets ema-visitors. Anditika, dzangu, kwete dzekukwereta, dzangu. 2 kitchens. One iyi yandakamira iyi, wandiri kumashure kuda ndingangoti ndikureva nema. Iyo. These are 2. I don't know if you're seeing, no. Maybe mogona kusaona nenyaya nekaka. Iyo. The second one, auntie. Is it the second one? Iyo. Iyo. Mungona yimapoto abamchiti mapoto. Iyo. Anomukiwana iyo. Nechi 2. Muno manjiti this one is the first one ish. The first one ish. Ish. Iyo ndechi 2. Iyo irukwe. Asikutaura zvinhu zvisipo. Kutaura zvinhu zviripo. Abantu ngoku-inspirai chete. I'm just inspiring you guys. Kungoti unotanga from somewhere, wobuda from somewhere, wopinda pane chimwe chinano. Musazoti isimeli wangu achivhaira kuti no, I'm not that type. Munozvisiva, you know me. Munozvisiva, you know me very well. Ndikutry kuinspire kuti ndaivemo muchi one room. Chana ndakaisa fomu raba pasasi. Pasi, ndo wanga uri mubhedha wedu. Anmona. Asi Mwari vanokusumudza. Low favor anointing ngaikuloketei. Favor anointing ngaikuloketei. Handizivi kuti varipo here vanoda kutaura something. Aripo here anoda kutaura something. Aripo here anoda kutaura anything. Anoda kutaura something. Aripo here. Aripo here anoda kutaura something. Anoda kufona taure something. Musati ndavhara zvangu. Fonai. Vuka V kwana. Vuka V. Andirombe. I work hard. Zvisinga ndendine pana 7. Nono ndakachinja time yangu kubva na 3 masikati kana 7 because ndaiona kuti ndaipinda busy. Andiona. I work hard. Ndoshanda zvinhu zvisinga zvikamwe kana nevanhu. Andina blesser. Tine one husband. Ndita hustle dzimwe dzinenge zvikamwe nevanhu. Do we have anybody ada kufona, ada kutaura or something or what? Kana personally vhari yangu. Right. Guys, moswera zvakanaka nditi morara zvakanaka toemanhero. Morara zvakanaka Mwari vakuitirei. Anzi ndipe namba dzekufona. Namba unodziziva wanivhuka, namba unadzo. Unadzo dara vhuka, namba unadzo dara unodziziva namba dzekufona. Fona. Namba unadzo. Pane munhu arikufona enda. Pane munhu aflika please. Pane munhu afona. Right. Let me call back. Hello, muningina kuri sei? Ndiri ndandina ngoti 1 or 2 akoma. Okay. Ndiri ipapo topic yanhasi it was powerful and zvachitaurwa nevanzvadzi uya vakataura ichokwadi ndozvinhu zvandanditombotaurawo makuseni pandaita live although ndambokutegai. Andina kuiona. Ndishoti what pane vana ma-G20 ane zvaanotokwanisawo kuita nemaoko avo despite kuti kuchikoro zvakaramba. Let's support vana ivavo and let's not take advantage. Tichivatarisa to our own advantage, especially vanhu vechirume because ma-G20 vamwe vacho vechisikana vanoenda iye way yekuti ndikuenda kupi kune munhu akangofananawo nemubereki wangu ndikunotsvaga sponsor yekuti ndiende kuchikoro or ndistarte a business. But as a result, blesser anenge akuchiita to his own advantage, akuchida ma-sexual favors. Like instead of kuti abatsire mwana uyu.
but iwe unofunga kuti ungabatsirwa nemunhu waunenge usingaziva usina kukamba naye munhu muhombe womboenda uchindi kutsvaga help anosvika anotodawoka something in return. Ipapo ndoba ndandiri kuzama kuti mwana atongoriswa life yake achingoti regai ndingotorawo machansi ndogona kuwana chii vanogonawo kundibatsira kuti ndidzokere kuchikoro then mwana ozongoblesa yozongoitawo zvainenge yaitawo nepfungwa dzayo. Handiziva hangu makezi akadaro but makezi andoziva mazhinji vana vasikana vanotoenda kumablesa anenge achida kunyengwa nablesa kuti apiwe zvinhu nablesa. Handitika and dai kwakuri kunzi mablesa iwayo aizova nementality yekuti aizotoonaka iwewe uri age yemwana wangu zvii zvaunogona kuita nemaoko ako. I can support you from there. Ashandisa maoko ako handingakukurire bhurugwa uri zera remwana wangu inini ndakaekana ndakuvhurira bhurugwa zvangofanana nekuti ndavhurira mwana wangu. But vashoma manje vanoda remablesa acho anobva totora advantage yevana ivavo. Same applies futi ndichidzokowo kuvanhukadzi varipo vamwe vanotorawo maG20 dai vachizofungawo kuti pavari kuvhurirwa neG20 iri zvangofanana nekuti watongovhurira mwana wako mwanakomana wako waugere naye mumba. Ndishuwa chokwadi chaicho. Ipapo dai vanhu vachizoita mentality yekufunga kuti vakaona G20 ichiuya ndavasafunga kuti kabhenten kangu kabhenten ndavafunge kuti uyu mwana isemi age nemwana wangu kana kuti ihanzvadzi yangu wotongomubata sehanzvadzi yako nekuti akakubvisira hembe hazvina kumbosiyana nekunge watobvisirwa hembe nemwanakomana wako kana nehanzvadzi yako. Ndizvozvo. Yeah, thank you very much my sister. Rega titorewo vamwe tizota mwana kuti chii. Okay, big sister. Thank you munin'ina. Right, hanzi mablessers imimi chaiwo muchiziva kuti vana vakauya kwamuri vari kutsvaga rubatsiro vasida kurarwa navo. Vuka. Hello, Sister Meli, my darling. How are you doing? How are you, my sweetie punchu punchu? Right, Speedy Princess Pala Sport. What do you say? Really bo. Yeah, I say my love for us. I don't want to like sister. Wanonoka zvosvika takuda kutopedza. Tipe contribution yako nenyaya uri kuiona sei peer pressure dzevana ava ma29 ichidzika pa nenyaya yemasocial media, Instagram, Facebook. Unozviona sei to the extent whereby they are now going kumablessers kuti vadi vakipe standard yevamwe vavanenge vachiona pamasocial media. The problem iponde kuti social media in a fake life yakawanda systematic. Everybody wants to be portrayed as another upenyu wakanaka. Thank you. Uye mbinga dzepa social media dzawandisa kupfuura makombe muZimbabwe. Wese angoambinga angotenga motikari angoambinga. And one of the things I've also noticed anditeka vamwe vana vari kutongokwirirwa zita rekungonzi ane mbinga chete. Munhu wacho atomborina kana mbinga. But what I want to say is anditeka vana vechisikana we are living in the best time of all times. Hakuna nyika inonakidza senguva yatakurarama because we have got internet. Munhu ngaadzidze kuhasila kushandisa internet kwete kufungura kudhasharara nekudhonza nzeve dzekusazvinhu pane vamwe. But internet iri kushandiswa nevamwe vanhu vekukenya, vekunigeria nevekunana Tanzania kutovhura shopu, Facebook page anoadvertisa hair products. You know how my pages are open. Yes. These are some of the things you can actually even advise other people that they can also do. Vanoita zvemabitcoin kana kungovhura bitcoin wallet kana aripo wechidiki akateerera izvozvo. So I just want you to advise you kuti enda ungonovhura inonzi cryptocurrency wallet kana une $10 kana une $20 unotoona upenyu unotanga kutochinja chop kana uri mukomana kufa kwomurume kubudaura. Ini ndakambotanga ndichitengesa murume magejo mbeu
repi kovhutsunga matomatisi ndaitotengesa mabhodhoro mabhodhoro ndichiti ndikapiwa bhodhoro reolive ndompa niga ndikapiwa rekwakora ndompa mabhodhoro ndompa maputi saka everybody starts from somewhere. Thank you. musatombonyeperwa ndaindazopolisha bhutsu dzangu ndakuenda kana kuchechi munhanga vasikambozoi ndaipusha chingoro chemabhodhoro ndaibva ndaichena zvokuti kana vana vamufundisi vaitati vanozi yo bro this brother is really dope vasingazii no ndaitotengesa murume magejo saka I want to encourage somebody today kuti pasocial media pane mbinga dzakawandisa dzenhema ini panapa Sisimeli nditori mbinga uri mbinga nditone ghost rangu ndikasvika pasocial media ndine fake bank account roratidza 3.5 million ndine farari yangu iripo so everything these things can be manufactured and I can portray myself as somebody who is extremely successful and it's mungwana wandatochinja accent ndotesa accent yechimbinga kuti ngotaimbiroochi zvimwe zvimakondo so be very careful ladies out there muona ngojuru chichwa mukasara manju sorry mukasara mane mwena sorry mukasara alright tiri bovuka thank you for your advice ndokubata undiudze nezvecrypto yako kutaura nezvayo people they should open my cryptocurrency wallet bitcoin haumbodi knowledge yakawanda haumbodi zvakawanda to know about what's going on and kana une funguo dzakapinza mbichana if you want to start trading forex you can start trading forex. It's really very simple and let's have a financial revolution kwete magaro revolution nekuratidza vanhu mabehind nemazamu azvibhadhare magetsi izvozvo. Thanks Sisimeli. Thank you very much Vuka, well said, powerful, thank you. Right, hanzi nasisi Marvelous Nyauye, whatever your talent and your passion, turn it into a business. This is very powerful. Kana chogora bika mafetikuku bika utengese mafetikuku ndo magwinya aya zvokuti izvozvi iwinter kuno kuSA magwinya wayo Sisi Marvelous anomhanya zvisingaiti ask me ndinomatengesa magwinya aya anomhanya zvisingaiti 20 dzinopera fast because muwinter vanhu kunoda magwinya wonyatsa nepoloni yako paside gwinya poloni neprice yayo gwinya neprice yayo antika wopota anoda gwinya nepoloni wompa anoda inonzi chi gwinya chete wompa because ndochika vanhu kuno vanoda tea gwinya rinotofamba unokomuka na 5 o'clock pavanenge vachienda kumataxi papa wonomira kana usina position yekutengesera wotonomira papa votenga magwinya kwanenge achinaka nditi ari fresh achinyatsopisa votenga magwinya ndo chikafu ndo lunch yavanonodya kupi. Thank you Virginia. Ndo lunch yavanonodya kubasa iyoyo handimazviona saka uchigona magwinya uchigona kubika mafetikuku hakuna zimbabwe ringatedza kubika mafetikuku ndo chinhu chakapusa kubika mafetikuku aya bika mafetikuku unotengesa handiti maona kana uchigona kubika sadza nenyama nemuriwo nestew handika bika sadza nestew yako handika tsvaga pane maindustry ende anotengesa hanzi muri kupi sindiri kuRustenburg halimaona unopinda unotengesa masoksi iko zvine zviwinter pinda muJoburg masoksi anda 5 rand 4 rand ukatenga nestop price halimaona iwinter inoi tengesa masoksi ako kana uri pamba ipapo tengesa masoksi ndinasingade masoksi winter inoita pinda munhu usanoda masoksi handiti tengesa masoksi yaudi uzvifambe kana uri munhu anotoita anogona basa remakore maoko neyadhi uri kurima rima mavheji ndiani muzimba asingadi kudya mavheji kuforeign land titotenga ari fresh from the garden handika titotenga zvine zviivhu kuvanhu tototenga nhingikiri mavheji ako vanhu uchitorarama uchienda 10 rand kabhando katikitiki andowana saka kuti ndigute ndikwane okay amena chete like up hanzi naSisi Marvelous I can sponsor one lady who is serious to start a business in winter right munozondibata Sisi Mafe because inokunetsa izvozvi muchipedza vana painbox yenyu inenge yaora saka motozouya tozviita zviri fair palive apa tozviita fair muchuza zvakanaka pamhene zvisina kunzwa ipachuzwa chiya noti kudii saka pane hwana chete like panapa andika ma29 and 30 noti live Sisi Nyauye vauya pama25 andika endless saka tichadawo ma25 endless anogona business hanzi I can sponsor you kuti uite business naSisi Loveness. She's a very humble and beautiful sister from UK, very supportive one. She always supports a lot. Kune zvakawanda wanda vanosupporta. She's a journalist in America. Anditika. So thank you Johnny Kariwo, thank you. Hanimoda. Hanzi mina ratidzo rati pana patino Google vanhu vanoziya. Chotanga tambo kuGoogle. Toona zvishoti are you in need of this business?
kana kuti uri kuda kutongotorako mari kozi wagara utori mubusiness kuti ari we want munhu asina chekutanga asina chekuita ari kutostrugula obatsirwa otanga to do something. Handiti iyo mapotato mukutaura nezvawai handiti vanhu vari kutenga mapotato vachitengesa ukanotenga nestock price ukonotenga ne900 mapotato iwe unotengesa kwauri unotengesa ku 1.6 anomaona mabanzi anobikwa na Miracle Mave Boys aya mabanzi aya. I think tinofanira kuita nezvekudai so we should have one live handiti yatinodedza munhu anogona kubika like sezvakaita Miracle Mave Boys anobika mabanzi ari simple handiti hazvingazoita kuti zviitwe naMeli everyday ndobika mabanzi ndichiona Miracle Mave Boys ombopinda palive obika mabanzi ake vanhu vari palive achiti ndikusanganisa zvakani vanhu vachiona kuti mudzidze. Next time touya newe masamusa handika uyo oita masamusa palive ari kumba wake oita masamusa kumba wake palive takamisawo palive achibika masamusa ake vanhu vachiona kuti anobika sei vachibvunza mibvunzo handika. Next time touya newe mabhega handika zvichingodaro aiwa ratinenge tichida kuona kuti uri kuinida here mari zveshuwa because mazasi akawanda kudarika vanhu. Hanzi me please I need to start kune vanochengeta huku kana une nzvimbo unochengeta huku dzako huku dzemuno 4 weeks 5 weeks huku dzinenge dzatodliwa dzopiwa mapirizi dzinongoita kuti dzikure majemo oya hanimona but dzinongofamba all the same hanimona dzinongofamba all the same handiti indangu ndinotengesa huku dzechibhoyi ndotengesa huku dzechibhoyi ndinadzo huku dzechibhoyi ndotengesa ndikataura mogona ndoreva nemi ndotengesa huku dzechibhoyi mbira ndikucharidze aiseo huku dzechibhoyi handika ndinotodzihodhawo iwe unonohodhawo huku dzechibhoyi uya wotengesa ndotora huku dzechibhoyi huku dzechibhoyi iyi huku yechibhoyi hamuona I saw this huku yechibhoyi 80 rand 80 rand each iyi huku yechibhoyi ndotengesa huku dzechibhoyi then ndachikudzai kuti ndotengesa mapai ekupaisiti isi semazimbabwe akazongoti changam tinozoitawo hedu humwe utsotsi hwatinozoita pamapai aya because ekupaisiti kana uchisitoka handiti vachikudhilivhari vanenge vachikupa ne17 rand each handitika iwo zotengesako 25 rand each handiti kuchikoro but ini zvandinozoita changu ichishanda kudza wemimi kana kune vanhu vanoita business rakafanana nekuti nerangu rekutengesa matakshop ezvikoro izvi zvandinozoita manje ukapinda mumanikiri mumahosel handitika vanotengesa mapai aya anomuri kuona aya mamiti pai aya mukona vanotengesa mapai akadai so azerewo saka indinotenga yamuona kanoita mari ari 4 under 39 rand ari 4 saka zimba being zimba zvandozoita inini ndotora mabhokisi angu emapai aya kana 10 kana 11 ndosanganisa neyekupai city vekupai city vakomana vaya ndichanondipa mapepa aya anenge ari empty ndozobvisa waya ndichisa mubepa repai city hanimaona totengesa zvangu chi hanimaona ndotengesa pavana handimazviona pai dzinge dzichingori raiti paiwo dzakanaka idzi but vana vanenge vachitenga sitari kuti chitenge chikoro checho chandiri ichocho vana vanenge vachitenga sitari kuti pai city saka ini mapepa aya vakomana vaya ndipo vanondisira vanondipa mapai asina kupekwa ndopeka ndoga ndobva ndangojombora mapepa hobho yepai city ndochitora aya saka pa39 rand apa nditotengesa 25 rand hamuna ndobudisa mari ndobudisa 100 rand apa 25 100 rand pa39 rand ndoita profit yangu yakanaka ndosanganisa naya yepai city nokuti angori mapai ari right aya hani muri kuzviona muzoti kuda notara zvinhu zvisipo zvokunyepa izvi kamuchida ndogona kutadza ifriji yacho yakatozara zvinhu izvozvizvi zvemapai hanzi ndakambodzwa mudumbu nekushoprite amene kwakatenga kushoprite inangu handitenga kushoprite ai ndotenga kuspa ainasana mboita any complaint about any mudumbu kana kuti chi because mapai ava anenge ari fresh right koita mabhega nanchikuza ndotengesa mabhega aya handiti mabhega ndewawa andogadzirira vana echikoro aya mabhega aya andinoona so I go buy this tobika chi mabhega ayaya togadzira mabhega kuti ngari mabox ako kana nchibika ndobika mabox aya kana 3 per day animaona opera wose ndodi ndoita bhega ndochinchiri simple kubika ichi
ndocho chiri the easiest kubika. Iwe kwa kuti bega rako rizongonaka chete unotoita bega nemachips, bega and chips. Machips obikwa paside sekuti machips akatobika every day vanomada nditi machips paside obika bega rako unogotenga steers bega ndikutarise nanda bega musazotwaya mangwana achidzidzisiwa atidi ngai musoro fujo ronaka chete musambonyepirana ndio yaunototora steers bega wodi woisa ndo inenge iri chii ndo inenge iri sosi yako iyi usaisa tomato usaisa ngikiri salad cream usaisa salad cream usaisa salad cream isaichi steers bega vanomada zvisingaiti steers bega ndo yamunomanya nayo iyi hadi muri kudzisa handizoti kuno mwana mubvunzo moita futi zvemahot dog azai ndogona kutaridzai arimo mazirasheni acho arimo ndogona kutaridzai moita mahot dog ndotengesa futi mahot dog handika pafridays iko vantu vana vachikoro vakavhara pafriday vachinopedza chikoro early vachienda kuweekend ndotengesa macream donuts vandoita manje kushopi yaya ndopinda yaya kudhuzeni kwababa kuda uko vanobheka macream donuts anenge akachipa ikoko cream donuts ravo vanokupa ne6 rand 1 saka ndonotenga iko ari mabox emacream donuts aya akasiyana saka akaitwa matype netype dzakasiyana wotenga ikoko handiti watenga ikoko macream donuts aya handika ndoya nawo ndopeka muzvimapepa zvezvo anenge ari kuchikoro anditi muoma wopeka macream donuts aya ini nda kuchitengesa cream donuts ndatenga 6 rand enda kutengesa mari 15 rand sugar kai saka I only sell that on Friday because vanenge vachiinda kuweekend nesparkle yaya I only do that on sparkle ndinoita hangu most of the times kana pa munotoone munhu vanoda sparkle most of the times ndinoita hangu sparkle apo neapapo sterek than mamwe mamenyu ese because vanoda sparkle yaya vakatoijaira antimaona vakaijaira sparkle saka muchiwa nchiti musadisa munda kutaza kumaona imwe microwave chidiki chiri kwecho hatisi chimicrowave chokushandira munomba vakavhara chete saka zvinhu zvidiki izvi unongozvitora zvingovewo safe unoenda zvokumba chimicrowave chamaona apo icho nechifrying pan chamaona apo icho hanti nezvimwe zvezvi zvimaelectrical gadgets zvamaona asi zvokushanda munomba nezvokushanda ikoko zvangu zvokushanda mumba yangu yemicrowave yemumba izvi irapai ndo yangu yemumba yandakaisa mai ndo yangu yemumba icho chamaona chiri kuseriko chewhite icho handika ndechekubhura nyama yacho ndo zvaunodi zvanoita mazano ndakatopindura magiza dzababa kudaya ndakumarowawo magiza dzababa kudaya pakangondizoti aiwa mhiripiri nezviking oil moridi ndakuzvirova zvimagiza dziya zvofamba manje zvachero maticha anozozvimanyira anytime anomaona saka ndangoti shiyewo padiaries problem ndekuti takutya takulimitwa social media we are no longer free zvotanga tiri kudhara zvokuti ndaino kuti mirai ndokuita live ndiro mukati muchiona tichenda chiita sei because amene zvinongoita upesera kupita zvonetsa anyway saka takungotrya kuvhara zvinhu zvakawanda wanda changu chiro chida kuinspire vanhu ngotaurawo nemuromo anenge abhilivha asina bhilivha ndikoko because zvonetsa animaona zvinonetsa pane screenshot inenge yakamirira kutora mascreenshots iwayo ozoonekwa nevamwe vanhu vanenge vasingatoiti zvesocial media maybe vava vanoshanda vanenge vasinazoshambo wakuonekwa kubuda zvongonetsa animaona but guys it's one of the thing chinonzi sparkle chiikota vamwe vanoiti kota vamwe vanoiti sparkle chekuti unovhura ichi woisa acha pasasi woisa cheese woisa poloni you can put lettuce you cannot put zvodependa woisa russian kana kuti vienna kazvodependa nekuti munhu wabhabhadhira mari chimwe chinopinda zai chimwe chinogona kusapinda zai depending nemari yacho andika woisa masosi anditi woisa machips woisa masosi upamunhu saka zvinodependa nemari kuti watenga chemari andika zvotodependa nezvosiyana siyana chimwe chinogona mumwe anogona kutoda chemari iri pasi senge chemhiki chevienna choita 20 rand handi cherussian choita 25 handiona zvinosiyana andotanga kutengesa pa 1000 ndinaisisa unotengesa ndataura ngati loveness iko zvino iwinter hanzi can open diaries John. Yes, kana tine vanhu vari honest that we can do in the busy place. I'm telling you with what I do kuchikora kwaka you can never go wrong my brother. You can never go wrong because I know what I'm talking. Nditaura from experience. Ndavene more than 6 years ndiripo pachikora ndichirira. Most of the rent mari guys. I pay rent pachikora papo 13,000 per month. That's the rent pachikora papo 13. Zvokuti hakuna munhu ailasta patax shop pachikora chitucho zvokuti ailasta gore aripo. Vanhu vaitiza rent vaiti rent inodhura. But iko zvinezvi handichisina zvotanzi kupiwa contract kana kuti kudii because I am the only person asina mbovhera akanetsa bhadha rent ndagara nguva yakareba rent yavo vanongoiwana nguva iripo each and every time ndokwapa because unotoiwana ende ndikakudza kuti mari iyo yandinobhadhisa rent munoziva kuti ndinoita sei yandinobhadhisa pachikora macoin ema ice cream aya
macoin ema-ice cream aya ndiwo andinenge ndichunganidza. Kana mukaona ndichienda kune mabhenga eFNB ndinenge ndichienda nemonaki rakadaiswa ndinenge ndichipusha remacoin. Macoin imomo munenge mune mchitori kana tine 40-50,000. Anomaona ndosvika ndobhenga ndaibhenga ndobva ndatransfer mari yavo ichi. Macoin emasweets ne-ice cream, because ice cream musama kainotengwa like ameno line ring rakasvika uko totodisturbiwa nekuti mumwe mishini wakafa, umwe anenge ari apa mwe ari apa vachiseva fast antimazviona. So kutodisturbiwa nenyaya yekuti chitariko zvino zvichatenga cool time matengero anoita. Kana ndichihodha cool time inini pandachidza ndabva nohodha paya, kana ndichienda kunotenga cool time mushop ndikapinda mushop imomo munozara vanhu munohodha makachipa handimire line ndiri staff ndinotenga 10 mabags ecool time every day 10 mabag. Cool time iyoyo taimboitengesa 2 rand ikapinda 250 iko zvinosvita mu3 rand ndomatavi mu3 rand ndomatavi cool time inosekwa nevanhu iyoyo chinzi cool time. Vanotengesa macool time. Yes, I say cool time. Handitengesi cool time 1, handitengesi 1 bag recool time. Ndinotengesa 10 mabag pasuva. 10 rinenge ne12 mukati. 10 rinenge ne12 mukati. That's what I do. So munhu anenge asingazivi zvandokudza kuti vanhu tinoda kuhakira, munhu anenge asingazivi what I do kuti chinombofamba sei cheko anomhanya nekuti vanotambasa kutengesa macool time vanobva vanzi freezit, vari kutengesa mafreezit, vanotengesa chakati. You don't know. Shut up. You don't know what I do. You don't know zviri kubuda apo. Nyarara. Hakuna mnhu anoita chinhu chisingampi mari guys. Hakuna mnhu anoita chinhu chisingampi mari. Hakuna. Saka guys I think ndakutaridzai vanoda huku vari mudhuze. Handitika vanoda huku vari mudhuze. Huku ndinadzo 80 rand. Ihuku rechibhoiri nderechibhoiri dzemazai idzi. Ndedzemazai idzi 80 rand yako ndinokudhilivharira. You just tell me where you are, send me location, ndinosvika ndokupa huku dzako chete. Saka guys musachema muchitanzi hatina zvokuita, hatina chi ngatiitei, ngatitsvagei mari. Musabvuma kunzi wazodiwa. Ngatiite. Kune vari kubika masunlight, kune vanogona kubika mapine gel, kune vanogona kudii. Zvichazvizva zvinhu zvokuti hazvifi kana zvakangonaka product yake yakanaka hazvifi zvakabuda mustaira, because every day tinoshandisa pine gel handi kusuka bathing room, handiti every day tinosuka nesunlight. Saka tinotoida antimazvona, tinotoida sunlight. Hazvifi zvakabuda mustaira zvinhu zvazviya, hanomaona. Saka itai muchiita vanogona zvanogona. Tichataura live iyoyo kana varipo vanogona zvanogona. Please ndibate kuinbox timbopota tichita live yekuti 1 unouya wongoitawo uchidemonstrata vana anogona kudzidzira, anobata marecipe and everything, obva atanga wari kumba kwake business rake. You never know. Zvobva zvatosimuka. You never know zvobva zvatosimuka. Antimaona. Saka guys ngatifambei nebhora. Handizivi kuti network yangu inondibata here kusvika panze. Ndine storeroom yangu iri panze apa. Ndinoda nokutaridzai kuti muone kuti ndinotenga ati electrical gadgets setinoshanda mumarestaurant mumatakshop momo. Ndinatotwa chimwe chakangoita sekuti chakuda ta problem ndototsvaga chimwe because ndo zvinonipa mari. Ndogononda nemi but tisingazivi kuti inozobata here kana ndabuda panze kuseriko wifi. Ndaigona nokutaridzai. Anzi ndiri muJoburg ndohodhera kupi chestatistics ne muJoburg chaimo muJoburg chaimo masesi akazara pese. Simiso unoti isu ndisichatedzera vanhu here isu tichachagwida tichikutora malife dzakanaka zvisingatoiti kudarika vanenge vachiumana vachitaura. Vanenge vachitaura chiumana uko vanenge vachitongomuka vakufana usigwa hotspot kwa kuti akwanisa kupinda palife anotuka vanhu. Ini ndiri kushandisa yangu my own man and life yangu kutondifaira. Havatorina life dzakafanana nedzedu. Truly speaking vazhinji vacho vanenge vachingotukawo zvovo vakavanda vari mumagosti. Totonyatsoziva izvozvo. Totozviziva unless wazondibudira nefesi yako. Kana uchingori ghost aiwa nyarara shut up and talk uri kwauri kokoko. We don't care about you. But imi ndima ndiri kuti musabvume kuita peer pressure yevanhu maslay queen amuri kona chidiki ari kuita zvinhu zvamusingazivi zviri kubva nekupi. Tsvagai something chekutiita. Hanzi chibudai. Handizivi kuti inogona kubata here. Ndogona kubuda ikasabata. Let me try. Ndogona kubuda ikasabata ndozvandiri kutya. Nganditry kubuda. Tony.